Ana moça aqui. Let us story. Godfrey Salchia. Mangalidiani. Din Godfrey. Taura kidunia. Nyangu ndofunga ndataura asi chekutanga ndinokumbirawo kusakatwa apa tiri kuvhuya nzou atisi kupundura uyu ndo chinhu chekutanga taura nyaya hakuna matindikira taura nyaya yako. Chinhu chekutanga chandiri kutaura ndechekuti inini ndakazvarirwa mudzinza rekwaSaruchera. Tazvarirwa mudzinza rekwaSaruchera. Mudzinza rekwaSaruchera, baba uya. Mudzinza mekwaSaruchera, ndamugara. Mudzinza mekwaSaruchera, maitika zvamaitika, asi zvaisabuda. Asi zvakubuda nekuti tatadza kuwirirana, ende kwatakuenda kumatemo. Ndokwatakuenda. Nekuti baba achiri kurarama. Vanhu vese vakuru vachiri kurarama. Anamo matengemo. Paiuya vanhu pachechi. Paumba. Akabuda sebere. Ana matiri. Baba akanzi vanhu vakagara dare. Zvaitika zvakaitika mufamily. Vanhu vakagara dare kuda kumudzosera kumusha kwavo. Iye aitiza vaenda kunani? Kuna baba. Baba iuya avi. Ndiri kuma grade 7. Grade 7, grade 6. Amai ava muri kuona zvine zvatodzikira. Angari mujaidhi. Akandipa bhurugwa rake raakandipa sechipfeko chemukadzi ranga rakasungwa pakona. Rasungwa pakona, inini semwana ndakatora ndikapfeka. Ndatora ndikapfeka kudaro. Izvozvi zvakuchindikonzeresa inini kuti andichanzwi zvakanaka. Umu mangu umu muri kuona kuzvimba kwedumbu. Izvi zvinhu zviri kufamba izvi. Tapedza kudaro, upenyu hwangu inini ndakazorora. Ndaroora inini. Mukadzi paakauya mumusha, andinada kudzika naye nekuti pane zvandainzwa pamusoro paamai avo. Zvandainzwa ndezvekuti kubva paakandipa bhurugwa iri, ndairota iye achiuya achindishandisa. Ndisina madhezi ndichidzika kunoku. Amai ava izvozvi so ndutaura zvazvine zvemari. Akauya kwandiri kuhope ane makondomu. Amai ava sore yenyu kune weukama wakagara wese. Sore yenyu inyaya iri sensitive. Akaine makondomu akandipfekedza kondomu. Kwaundipfekedza kondomu dasho mangwana imuru arume. Chandichaita chi? Ndine mukadzi kubva pagore rauya paumba. Mukadzi wangu uyu haamiri kumapirizi. Inini ndakanonoka kuenda nemukadzi kumusha kwangu inini. Nekuti kune zvandaibata zvaiita petentu amai ava. Ndichitaurira vana vacho vachiramba. Asi izvozvi vana vacho vano zvavakubatawo. Asi inini ndiri kuti ndafamba kudaro ndichibata amai ava. Ndakanonoka kuenda nemudzimai. Ndofunga wanga wari munomu wasitore vakataura kuti paakauya mudzimai wangu wakabva nokorwa mubvuri. Ndofunga wanga wari munomu wakazvinzwira wega. Inini pandakazoenda naye amai ava ndoda kutaura masvikira takaita pamusha. Tasvika makusenseni. Tasvika totamugugudza. Abva atora rukukwe, abva apinda mumba, vatagara. Kaiwai, tandongoti kaiwai. Abva aenda paenda tu. After 45 minutes, abva adzokera.
abatanga kugeza midziyo, abatanga kukorobha mumba, abadzosera futi rukukwe, ndopataka zoti makadi amai. Right. Nekuti ndanyatse kubata gist of the story. Zvakandibata, asi handina kuda kunyanya kuzivisa musoro stereo. Ndakaenda kwandakafamba. Ndibva ndanzwa dambudziko nekuti nini ndakaroora 2015 up until now. Zimayo hazisina kutoda. Zuwa nezuwa raMwari anouya. Ndakadaro nemudzimai so. Anobvisa magumbezi vaya obviswa ivo. Vakundura uyu mukadzi uku vaya vari pakata. Anapata andishandisa kudaroka. Apedza kudaro. Umwe musi anogona kuuya nehope siri yake. Asi achiita mabasa amwewo. Munozva zvandikutaura. Umwe musi anouya vagara. Obva kubvisai magumbezi. Akubvisai magumbezi. Anenge akadzora kumeso so. Kuzora dota. Obva aisa kuita nenge zviya zvinoita mawewe achioneka maziso chete nemhino. Akagara so akakutarisai muri tura. Ndinotoziva kuti izvozvi dumbu rangu harichazvimba. Nekuti rakatanga kuzvimba sei? That was 2018. Amai ava vaiuya vachigara ndakarara. Aiuya nenyoka. Amai ane shawire shato. Ane mhiko yekuti manheru ega anobva mukicheni achienda kubedroom achimburumbuka seshato. Ndosaka muchiti kana mukamubata anomburumbuka. Hakuna mudzinza mekwasaruchera asingazivi kuti mumba mune shato. Baba vangu inini haana kubvira. Ini ndafamba pana munhu afamba nenge inini. Baba vangu inini, baba vangu ishungu dziri kundirwadza. Ishungu dziri kundirwadza. Maya nokurova, nokutirova ndina izvozvo. Nokurova namo. Ana mukadzi wangu unomuda wewe. Kuda ndite munhu wako ere. Kana murungu tsaka Sorry Changamire. Sorry Changamire. Sorry. Iwewe watsanangura wopedza woti ndapedza. Mirai. Baba murungu, nimbaba mwana wemunhu. Toda kuti nyaya yacho ipere. Muroya ari pano muhombende uyu. Story. Manza, toda kuti mupedze. Muroyi wenyu wobvatsanangura zvaakaisa kunani? Very good. Ndokuti nyika inanditongi makuwa. Ndinotonga vanhu vapenyu. Munyika. Manzwa. Right. Wapedza ere? Andisandapedza Changamire wangu inini vandatanga madhezi acho hayo. Dumbu rangu iri raingorira. Aiuya pambedha pangu for more than 3 weeks. Achiuya neshato yebrown. Yandaitoti kungobatwa nehope somo. Auya. Ova agara. Ndakazvimba izvi kudai. Achindipfokera shato kudai. Kupfokera shato kudai. Zvekuti izvozvo ndikakutaura kubva zuro manheru andisandadya. Ndine zvinhu zvinondiruma munomu. Zvinoenda kuma-private parts. Zvinonzi ndikakubvisa iwewe. Ndo zvinhu zvandaikudyisa. Ndikazvibvisa iwewe. Ndinofa ini imhiko yandakaisa pauri. Saka mhiko iyoyo ikabva. Inini handina zvikangofurwa nemhepo chete. Ndaenda. Ndosaka inini ndichitiza kwaiche. Ishoko anondite. Anditi murumwa. Ishoko anondite. Zvandaitiza zvese ari kundiitei.
mwana wake akauya akaita mabiribobo amakaona mega huko anotofamba tata anonditi anditika mwana wake umwe futi ari kwa Harare akauya akaita futi the same kwa Mushonga akati ndinokubhadharisa kwa Mushonga ndapedza izvozvi ndine dambudziko rekuti iye akauya nenyoka yake ishe ndinoita wete ropa mudzimai ndinoitisa mapamba ndapedza kudaro takauya kwa Mushonga takanzi nyanyu ndainzwa akaenda kuno tikanzi chenda imunoti uyu waenda kumaprofita 4 uyu kana kunganga 4 uyu maprofita 4 uyu kuchi anditika apedza kudaro takaenda ku Harare ndaenda anditi maona takumirira patiently takumirira anditika baba tsikidzai anowa ari munhu akanzi Musarapawana ndiye akasarudza ega ini anodaizwa kudarira baba wangu andinodaizwa kudarira baba wangu wakayawo wega wari 2 wakaenda kunonominata wega iye akadzinga baba mukuru anonzi Oscar kudzinga baba mukuru ndopa akazoisa uyu ndopa akazobuda uyu anonzi baba tsikidzai baba Musarapawana asi ndine mukomana mukuru andizvizive uyu musikana mukuru ndo 79 azvizive kuti pakaiswa vanhu akaita nevana vake saka isisu tapedza kudaro tadzina nawo Mushonga chiendai munodini munoona kwamungaona tibva taenda pataenda takaenda kune umwe anenge tauri mizita taenda ipapo takasvika abva tanga kuita kufurana kuti ngatitize nababa Tsikidzai ngatitize obva atiza obva wafonera nawo Mushonga kuti baba Tsikidzai ndoda kuweyo washora dare rangu ndoda kukubhadharisa anditika ndokudzoka kwakaita naanamu paakadzokera kubva kwanzi dare riri kunetsana ndoda kutaritanga waritanga kudaro takagara tatiri nehanzvadzi yake takagara tatiri kuma over 15 kukanzi pakati penya panonzi Anamondi yake kukanzi ndini kwanze uya kugara kukanzi nini ndiri waroi unozvibvuma here kuti wewe uri murume ropa revanhu vaunoridari unoitire basa rekurara nevanhu kanzi ndine maoko angu akasimudza maoko so kanzi ndine maoko angu inini handizvizive kukanzi inini dare rangu inini ndinobhadharisa chinonzi grazi handitika ndinobhadharisa kukanzi asi imimi nekutambudzika kwamuri kuita uyu atambudzika ndikuzoona ndakukuitisai mahara ndoda kuti muende iwe hanzvadzi yacho uende kunoona zvinoita hanzvadzi yako iyi manheru kana ukaiona yakashama ndondowari inini ndine mawezi nemawezi ekushowa kuti tinzwe kuti uyu anoita sei usiku hanzvadzi yake nababa Tsikidzai vakamira vakataura kuti hazviitike isisati daro anditika ukanzienda henyu kwese kwamungaende asi uyu muroi inini ndafamba zvechangamire ndafamba zvekuti hakuna chechi inonditadza ndiri kuramba ndiri kubata amai avo zuva nezuva hope dzangu inini kana akauya anogona kupfeka hope musikana asi mabasa ndoamwewo kana mukabvunza ava vambuye waenda kuti paumata aita sei kungarangara imhiko yake akaisa ndosaka takazoya munomu ndauya munomu kufamba kwandaita ndainzwa kuti zvinhu zvaakatora zvimwe zvacho akazvitora kwani kwasitore ndosaka maona wasitora wari panapa anditika watora kwa Mr. Story inini handiwapi mhosva nekuti ava vanhu vakaisa ushopu yavo kana iwo wapinda mushopu mavo ukati ndoda mafuta akawawa ndezvako izvo nekuti ndiwaana
Anditika. Saka isusu tine mhosva, tine zvatiri kurwadzikana nazvo zvekuti anamo ane here masimba ekuenda pan'anga isisu anasaruchira tisingaziwe. Uyu musha kwamatenge mwere nekuti baba wangu hasisipo. Ane simba rekuti anotora n'anga dzichita mhesaniswa pamusha every day. Anonyepera vana vake kuti ndipe mari yefetireza. Right. Imwe nyaya takabata. Akaenda kukatandika. Anditika. Aenda kukatandika. Akaenda kunoti achibva pane bag. Akanzi anditi n'anga inenge chizvitirawo. Akanzi mai mimi ari kubva uko kunyahana aenda unotaura mai wati ndazviona zvauri kuda. Zvaari kuda munhu ari kurwisana chironda naye. Indinoda hangu mari ngasauye kunoku. Kwakubva ipapo kwakuenda kuchipinge. Kwakuzoenda kumba kwawo. Kumba kwawo kune hanzvadzi yake. Izvo zviri kurwiswa zvisingaite nevana vake. Iri kugara musango. Iri kugara musango kudaroka ndokumwe kwaanoenda kutora futi zvinhu. Anditi muri kuona manje. Kutora shiri 8, kutora mhene 8. Pamwe pakaputa mutapo akazodzima. But manje kana tichizvitaura vanhu vanenge vari kuona nengezifi tiri kutamba 12 years adzisi kutamba vanhu vaMwari. Ndichifambira chimwe ndichibata izvozvi zvamakamudaidza more than 15 times ndichiuya mudaro munomu akamboya agere nemakumbo ake. Why asingauye? Inini amen out yekuti kana ndichinyepa tikamisira muprofita apa kana ndichinyepa ndinokwanisa kusungwa ini. Amen out 44 years. Amen adult yekuti angakwanisa kundisunga kuti uri kundinyepera. Saka chichemo changu ndechekuti ndinoda kusunungurwa kana chizviita kune vana vake ngazviite kune vana vake nekuti vana vake inini hangu ndofunga makazvinzwa ari kutaura mukomana wayo kuseruko kukazi iwewe takakudzinga masaruchera mwana wake mukomana papa akasiya foni kuuya gore riya akati iwewe mai wako iwewe mutsvuku iwewe tine munhu mutsvuku here kudzinza kweda hatina munhu mutsvuku ba amene takabva nekupi mwana wake achitaura ndatenda hangu uchangamira wangu. Mai, I'm sorry. Pamashoko ese ataura mwana. Hapana shoko rendiri kuziwa. Tiri kutaura chokwadi. Ini ndakasvika mwana ari mudiki. Ndasvika mwana ari mudiki. Murume anotaura ndaye munhukadzi. Ndakazobvunza mbuya zvikazi haana kutaura here. Ndikati aiwa haana kutaura. Kaiwa unokutaura sei? Zvikazi ndaitwa kuti unoramba kuti handiendi pane vamwe vakwena. Ndakagara ndikarera vana vakakura. Murume wangu aisenza payadi. Aisenza payadi pawana 7 mari yaisaringana ndairarama ngezvidhina kutema huni kukanya chidhina kuronga kupisa hapana chendinofundiswa kuti waende kuchikoro. Akaenda kuchikoro mari yekuti anyore yakarambokwana. Ndakaenda kusakurira inini maminda maona kuti mari yekuti anyore ikwana. Ndibva ndapedza mwana apedza kunyora ndikati baba mwana ngaashuye kutaundi inini kunoku handichagoni kumurera wasvitsawo 18 years. Akazi mari yekuti auye handiri. Ndakaswera ndikutakura mabwenje kuti mwana aende Harare. Mabhazi achaita 5 class. Abva aenda Harare akagara. Akasika foni zvari papa. Kubva asina mukadzi. Abva azoti aroora. Anotaurira vana vangu kuti ndaroora. Ndokubva adini? Ndokubva anyarara. Ndokubva azotaura kumashure. Ndokubva azouya kumba. Pane kwemuna bata mazwi pane paati akauya akaita 45 minutes. Akasvika ndirusuka mapureti Saturday. Isati ndakorobha mba. Ndebva ndati iyo motika iri kuya ndiyani. Ndakazoona asvika. Abva amisa motika padhuze nepakitcheni. Ndikati akandiwe zvikazi ndini. Alright zvakanaka mwanangu. Zvinezvo wauya pachibhorani apa paya pane dare riripo randaida kuti ndiende. Zvino handichaendi. Chiregera ndotaurira varipo kuti inini handazouya kumitingi ba. Munoyamionawo mukomana wangu kuti watine mukadzi wauya nemukadzi. Alright ndabva ndadzoka. Ana mai nini wabva kuti torokorobha mumba ndikati mirai ndipotanga ndakorobha ngekuti murubva kusvika. Ndabva ndakorobha mumba mangu ndaisapo. Ndaisa tini redu wabika tini chikafu chaunga unacho wapedza. Wapedza kudaro. Tamwa tini ndikati hukui mbwa mabika. Akazi ndiyo aiwa atichabikibwa mune nzungu here mai. Ndikawapa nzungu wakakanga.
wabva warya wabva wapedza wabva wauraya huku yedu yatazoirya kumanheru zvapera wabva waenda koorara kumba kwemukomana uriyo. Ndikati muchada kubira here kushenura kwambuya kumhiri, zvikazi hundi, zvikazi ndiye mukomana, hope dzekumba dzinonaka mai, akarara ikoko. Ndobva wapuwa mvura yake ageza, wapedza kurya, waroora wangu wati kuenda, une bhakiti renzungu, namukoma wacho une bhakiti renzungu, 5 rita yedovi, 5 rita yenyemba, 5 rita yenyemba. Anhu wai mazvita tamuona, ndikati asinongwana ndode kuenda kuchechi, zvikazi munouya kuchikoro kwata munesa munditakure, ndizokutakurai kuenda kwaSapi. Ndakabva ndasvika motika yakazara, zvikazi mai motika yakazara, ndaenda tsvaga tsunga yangu, ndikati tambira udini, uye muendi, wabva watambira wabva waenda, tava tagara. Abva azouya paumba nevanhu vake, inini ndisipo, vakauya paumba wakaita zvawakaita nevanhu vake, wakacherera zvawakacherera pamba panenge pane mukomana webasi. Ndibva ndanyarara, handina kumubvunza, takabva tazogara, abva azouya kuHarare, inini ndauyawo ndaendawo kuHarare. Zvikazi mai ndauya nditi ndikuonei, ndikati waita hako shumba taonana, hazi ni mwana uraiti. Ndikati mai nini wamusirei, zvikazi mai nini uri kubasa, ndikati munouya naye timuone. Abva azouya naye, abva taonana, akauya iri Saturday, abva waswera wabva wabika wabva warya wabva wapedza. Ndikati ko ndichinonyanyonetsa chinyi pamukadzi, zvikazi mai ndatambudzika, mbereko ndoiri kundinetsa. Ndikati pane pandakambozwawo akaita 7 years wasina mwana, uya naye ndimboenda. Ndikanzi ioni uchauya. Ndabva ndazofona mai nini madini, kazi mai nini handina ufu. Kechipiri mai nini mazodini, kazi handina ufu. Ini ndini, regai ndinyarare, ndabva ndagara. Pamusoro pekunga ndagara kudaro, iye auya navanhu vake pandakati, iwewe mukomana, izvokuti handipindi, ndakati pinda mumba, ndikazi mumba mumwe mwana wenyu handipindiba ngoti anonditaurira kuti ndakaroorana. Ndikati aiwa kukanganisa kunouya kuri muvanhu, iwe zvawakauya nevanhu paumba, ukaita zvawakaita pamba apa, ndakakubvunza here. Akandipindura kuti mai vanhu vapi, takasara tosvika paSapi, vanhu vefeki yavo, ngevefeki vanhu vetinawo. Oraiti, ndabva ndanyarara, ndabva tazogara. Abva auya nemotika dzavo 2 nevanhu vavo vechechi, wakangokanipa nekusvika. Wasvika kudaro, wangoona mwana wako baba mukuru kumhiri uko. Imi mauya musina kutaura sei? Zvikazi iwe gode unofona basi, zvikazi namba dzake dzaidziri kuramba, saka handina kufona. Abva wauya, waita zvawakaita zvechechi yavo, wapedza, wacherera mukuwa wese, wapedza, wabva wati taakuenda. Ndakanyarara, asi kumba ndaitaura kuti ndozvendiri kuitwa. Ndagara, abva azouya futi nevanhu kechipiri, kechitatu, abva auya, vanhu vechechi, uyu wati hazi wechechi, kwazi tirudodini, tinoda kugadzira mukomana uyu, ngekuti haana mberekoba. Vakabva vauya, ipapo hauna kupinda mumba, asi mazuva ekutanga akapinda kuti wabva agara apa padhuze nebhedhurumu. Wabva wagadzira zvinhu zvavo, waputsa moto wavo, wabika maporiji avo, wamwisana naye mukomana uyu. Mbiya dzacho dzobva dzasiya dzachererwa ipapo, zvakwidibidzwa zviripo. Wabva wachicherera mukowa zvekucherera, wabva watora miti, mimengo wabva wakombera. Handizivi kuti waikombera zvipikiri here kana kuti waikombere, handina kuzviona apa kuti nezvinyi. Ndabva ndanyarara, wakomana ndozviri kuno. Auya sei asina kutitaurira, ndikati handidini ndirizivi. Abva azoti mumashure mezvo, abva azomangara pamushonga. Ndizozwa kuti kudiwa kunei, kwanzi wauya nesamoni, kwanzi mukomana uri kuti handina mberekoba nekuda kwangu. Ndikati inini, zvikazi hundi, taenda pamushonga kuya, zvaitwa zvakaitwa, zvotongwa, zvodidini. Mwanai kumurera ndichitadze kuuraya ari mudiki, ndichizoroti asaita mwanaba ndii ndinomurera. Handiti vanozvirerera vana vavo, dai ndaide kuuraya ndakauraya uyu ngoti ndiye wandairera. Ndingati uyu akuzviitira zvinhu zvake, nyaya yaramba ichitenderera yakadaro, yaramba ichitenderera. Asi chinhu chandinoziva ngechimwe chinhu chiwani, akarepa. Mwana akarepa akabhadhariswa mari, asi mai vacho vakati uchazvidini, uchazviona. Soko iro riri baba munini wepamutoko anoriziva. Mazwa abva aita musikana wanga akude kuroora, asi uyu baba wabva wazopinda mushana wakabva warambana, wabva wakundodzimirana nemafoni. Zvinoitika munyika, asi mashoko ese ataura ekuti baba akanga achizozi waitsanduka kuita nyoka ichizoenda Harare, mashoko ataura pamberi paMwari wangu akachindoziva. Timapedza. Ndambopedza, asi kuti ndichafunga zvasara. Ndisati ndapinda kuna chiremba wenyu, tinoda kuti tinyatsogutsikana nezviri kutaurwa. Hatisi kuda kuzotadza kuwirirana apa.
tiri kuda kuti mutsanangure nemo mai ava mai Saruchera mai mati munonzanisa Anamo Matengeni right ndawashedza pano kati wandei vasingauyi nhasi ndikatuma purisa rangu endai mundosunge mukamusvikira isai munyepa here mai dai musina kuiswa cheni musina kuuya saka zvandinoita ini ndati tikashedza kuti huya kwenguva yachoyo ndiri kushedza rega ndonzwe kuti kune nyaya dzii makatadza kuuya Saruchera akauya panapo akagara chiremba wenyu akauya akagara akataura nezvenyu ushamwari hwenyu chiremba ndakupa free pass musadzoka kuna mai kuna baba yozoendawo chiremba tipetimbe pamusoro itsangamiro nofunga ndini baba story nekundidaidza kwamaita inini ndatosungwawo sekusunga kwaitwa Anamo saka masungirwo ndaitwa sekusunga kwaitwa Anamo ndoda kuziva vanhu kwaSaruchera kuti inizvo ndakapinda mumusha mukwaSaruchera ndichirapa ndichisiya mishonga yangu miiri akanga aripo achindiona ndichipa Anamo mushonga ndiani kuti nhasi ndizonzi uya kwamambo utaurire zvaAnamo nekuti inini kundizive zvehistory yese kwaSaruchera kunzwa vanhu vekwani vekwaSaruchera inini maSaruchera ndakapinda shuwa mushonga ndikaisa uroyi handina beba ndinahwendei basa rangu ndakatorejesta ine ndinozviita ndikuda kuziva chekutanga munhu akafukura nyaya yaStory naAnamo kuti ndiani uya nekuti kana chiri chihure changu chandiri kuita naAnamo pane akachiona ngapo ungo hwakadini wakazara kuti inini ndibvume kuti Anamo ndinomuziva ndohura naye iye achibvumawo kuti ichokwadi tabatiwa tiri uhure ndozvandoda kuti ndizive nekuti inini ndiri mung'anga ndinopa munhu mushonga ndinopa munhu chipambu asi pamutemo wangu wezinata haubvumire kuti inini nditi Anamo ndakamupa mushonga pakupublish kana uchinyengana nomukadzi wemunhu hautauri kune vanhu kuti mai ndingindonyengana nawo wakazvinzwa havafani chekutanga ndiri kuda munhu akafukura dare rekuti Anamo naStory vandoziwana angatitozvizere nokuti kumusha kwaSaruchera kune mishonga yangu miiri kune dumwa riri ikoko kune mushonga wangu uri muhari ndoda kuziva akatora zvinhu izvozvo kuti ndinhingi zobva zvafukurwa neakazviona zvouya padare kuti izvi ndizvo zvakapa Story vanhu vekwaSaruchera izvi ndakusunungurai kana dumba rangu risina kuuya mungatongere nyaya yanyu mundege kana kutongera mumvura hakuna kuti baba avo vanozoita mwana kana mai avo kana zviri izvo zviri kukonzera zvipi izvozvo saka pakuda kuti nekuti inini rekupokoneketwa kwaSaruchera anoenda kuomangara kwamambo kuti wana Saruchera Anamo ngauya ndipo mushonga yangu akafukura nyaya ndiani ngauya patitaurire kuti Story naAnamo ndakakubatai kana ndiri kusimudza maoko ndobva ndasimudza maoko kuti ngosi matibata kana Anamo achisimudzawo maoko osimudza maoko kuti taitwa sei tabatiwa toda kutanga tanzwa munhu iye nekuti ini ndabhadharawo mari yangu yekusunga kudare ndauya kudare ramambo seng'anga inoroya shuwa ndinoroya ende ndinotaurira munhu ndisati ndakupa kuti mishonga yangu inoroya kana usingaindiregera iwewe wotora ndiwe wega watora zvinokuwadza zvekuti ndiri kutadza kudara ndiri kudidini kana ini mishonga yangu iri kuzviita nhasi ndichisvika ndotocheka kahuku ndichitoregaro pakuti paradzai pamberi regraft wakuru muri kugona basa ndanzwa zviri kutaurwa uko zviri kutaridza kuti basa muri kugona munhu ari kukaura inopindwa nemwana Saruchera hatina Story ndoda akaziva uye hwangu naAnamo ana Saruchera makazoziva sei harisiri iyo pindurai ana Saruchera pamusoro idare inini sekutaura kwandaita pakufamba kwandaita ndafamba mitunhu nematunhu ndafamba magwanza nemagwanza andafamba zvaibuda zvichinzi mishonga yakatorwa kwaStory imwe yacho yaakatora aitora kuhanzvadzi yake iriko kumusha uku ndosaka isusu izvozvi sana Saruchera kuona vanhu vekwaMatenge mupamba paSaruchera takutya Tsangamiro takutya nekuti kana akaenda kumusha kwake kuna hanzvadzi yake 1 budisa mudikita mudzinza mao uyu mukadzi akatanga izvi
Mvunzo uri kuti akabata story kuti ndiye akaenda kuna akaona anamuna story wakarara mugwenzi ndiani. Inini kufamba kwandakaita Sasaruchera, inini ndini ndakabata izvozvo, ndakaenda Magwanza neMagwanza ndichingonzwa kuti ndokwazvakabva mishonga iyo. Randa akabata kuti mukudana anamu achiponai. Pamusoro idare wakuru vanoti mambo yedu aripo kusvika narini. Inini sedare ndakukumbirwa kuti nyaya yedu mambo ambotipawo masondo mairi inini anamo tiri kumba motidaidzirawo munhu akataurira baba goti kuti anamo akapiwa mushonga nani nastori ouyewo padare hariruya hemeni wopururudza kana inini anamo tichiziwana togasimudza makoti ndekuti tiri kuda hungowo hwakazara. Iye munhu iye akanga ataura ndiye achabva asimuka nedare ramambo pano kwaanamo gotora dumwa rani rangu obva auya tarondoriona kuti ndiro rani iri. Iyo yabva yapera nyaya ndokuti tingapoterere godhi achasvika pakufachirwana. Inini chokwadi chese ndinacho asi handigoni kukumbura pamberi pamambo nekuti un'anga hwangu hwakafanana nechihure chinoitika mumba makavhara dhoo hazvino pabrishwi. Tibatei tifambe nezinata haigumiri kuti wapa munhu mushonga ndiwo waenda kuonomineta kuti anamo ndakamubana kadai iye ari mufesi wangu kana anamo ari mufesi wangu handikupuri nezvake. Tibatei makumbira ini muchiti muri kuda mazuva mairi sondo mumbogara naanamo postoya. Aiwa tiri kukumbira dare kuti rititsvagire munhu akapupura kuti anamo akaromba otinongedza atikume. Isu hatikunetsana nagoti tikunetsana nemunhu akatidini akatipuma. Kana mazvipira mese apa hapana achasimuka kumba kuenda kumba because mumwe wacho anodya nyimo haacharito mwana bereka demo titosimuke nhasi saitsvimbo pakuti hapana achakumidzwa kuenda kumba. Ndinoda kuziva kuti mumusha Masaruchera makapindamo here? Inini ndakapinda pamusha pani zvaitaure maizvozvo manje ini ndiri n'anga inofanira kugara kumba payo. Dai godhina anamo wapinda pamberi pamambo wotsvaga n'anga yavo yovabata vari wairi wosimuka nemupurisa wamambo wakanaka kumba pani kwastori. Zvino inini ndiri n'anga inogara pamba inomirira vaenzi kuti wauya saka nekuuyawo kwendaita kudare ndaakuda muprofita wacho kuti apupure marapiro ndakadini ndakaita chokwadi ndinacho asi handichachitauri nekuti kubatwa kwakazvayo zvakaitwa kudare kusungwa kako ndaitwa handini ndasungiwa saka ini zvandasungiwa ndakuda kupa mfurirwa ro ndasungiwa ini chokwadi ndinacho asi ngandimirire munhu akataura kuti anamoone stori wakafanana chikwambo ngauye papi ngauyewo pabhendi apa apupure nemweya wake otsandakura zvakadai kana tichizviziva toguma tisingazvizivi toramba ondotora mushonga wacho iwoko ndakapa anamo uye padare. Pamusoro emapo ndingade kuti tinzwisane muno mutiri mudare ramambo Saunyama ndizvo munotongwa nyaya fair and fair ndizvo hatitsvagi kuti unogare une nyembe dzakadai une zvigaro zvakadai sei but chatinoda ichokwadi pamberi rani ramambo ndizvo. So ngatibatanei tese tinzwisane kuti nyaya iyi yakatanga munguva dzakapfuura tikainzwisa tese. Kana baba vavo vakagarawo ndichikutondera takatumwa inini ndakamira semupurisa ndine munhu vakagara panonzwitineswe ndizvo ndichikutondera basa ravakagara apa vachibvunzwa direct namambo vachikrosana vachiita cross check yani yavo ndizvo here ngatibatane tese ndizvo. Wakapinzwa wakati hongu ndini ndikukonzeresa kuti udini urwakandonyepa mutituira mira ibonyararai wakati hongu ndiri kukonzeresa nyaya iyi ndizvo mukati mapurisa angu imimi mambo akasenzera mapurisa ndakutuma kuti muasise mwana upi uyo kutambudzika kwaarudini kwaarikuita perekedzai muende kudunhu rani rastori tikatora mudhudzi wangu personal tikaenda kupi kumukabasa tikati gogugwemba mani mabastori ndizvo tikaombera iwo wakati gamuchia ndimufaro wakati wanangu mauya ndanzwa mabva kwamambo ani Saunyama ndizvo takabatwa zvakanaka ngataure pano takabatwa zvakadini zvakanaka namukoma wetu tikabatwa tikagamuchiro tikaitwa sei tikapiwa hospitality yese zvese zvakatinakira. So wapedza vane zvavakaitwa ndizvo vachinzi vari kubatsiridzwa kuti nhau idzi dzifambe zvakadini zvakanaka vakatopiwa nemwedzi kuzi ndokupa imwe mwaka wakadai kuti zvinenge zvakaita sei zvakanaka handitika. So baba sitori pano kukumbira unego rwamwari nenyasha dzamwari hatisi kuti tiri kupomereka tiri kutukaika toita sei
asi takutokumbira nebasa renyu ndimunorinzwisa zvamunodini maitiro amunozviita ndizvo kuwawo nemwoyo unoda kana kuti unobatsiridza kana kuti pane dambudziko kwakatodini kwakakosha ndizvo here. Iri dambudziko ramuri kuona kuti vana vachema kuti baba tauya mungaona makokorodzwa mese kuti dambudziko ratadzikana ndizvo here. Asi toda kubatsiridzwa nemiwaridzi waro wakariita ndizvo. Nhasi ana ari pano imi baba soni muri pano inawe kuti munyatsokubata wanani kuti no oraiti vana vangu mauya nawe yakaitika ndokuti nokuti tida kubatsira nenzira idzi saini stole ndakazvimiririra kwete kuti mutaura makamirira vamwe sastole baba stole vanonzi vane basa rani ravo neunyanzvi hwebasa rani ravo muchibatsiridza vanavo kuti muwadzikinure sori ndichatogogara pasi ndichiomera vakuti vasole izvitorani kana mubatsiridze muri mwoyo wakaoma dzimwe dzenguva unozotiitira dzimwe asi ndikuona hangu mune chido chekuda kubatsiridza ende zvino zvati mungati kuvherifya kuti ndibva ndazoziva kuti ndiani akazodai ndiani asi chokwadi dambudziko ripamwana tiri kuriona ende tiri kuriziva tese. Ngatibatsirei mwana nenzira inodorwa Mwari tisingapomedze kuti no hatizoteni mune mhosva kubatsira korekti tikukumbira kubatsira kwenyu uyu murandakazi watatuda ndimukatoona mambo kusimudza mota ka ishungu dzekuti vanhu vadai vauya pamwe chete mwana adini abatsirike nono so tichakumbira nodorwa Mwari ewo aiwa ndiri kunzwa mambo saunyama nyaya yenyu ndiri kuinzwa godzi kana dai uye hati kumba kwastori iye asina kuromba pangava kuri kusunga motikari nebhaudhiregation nekuti haana kuromba kwastori asi mufesi wangu handaita dzangu kuti wauya mungaza uda kubatsirwa. Saka inini ndiri kuti kana godzi yakafamba achiti uromga hwastori huri kwaSaruchera ndo huri kukonzeresa urwere hwake, inini chandingatokwanise kurerutsira dare ndechekuti uyai neduma rangu vanhu kwaSaruchera ndisunungure mwana. Kana duma iroro risina kuuya inini handina zvandinokwanisawo kuita. Ndakutaura chokwanisa chiremba handina zvandinokwanisa kuita, anofa akadaro. Saka ndiri kuti fambai mubate Anamo kuti ndiye here akatora duma riri kunetsa nekuti maSaruchera mine mishonga mingani miiri iri kwaSaruchera. Saka uri kurwarisa mwana ndeuyu. Saka pari kuda akapupura kuti Anamo ndiye akaronga pastori munomunzvengerei iye ari munhu anoita basa rake auya ati tiri waipanapo otitsanangurira zvizere zvinoratidza kuti tabatwa. Duma rangu rikasauya okwaSaruchera kana riri iro riri kukonzeresa urwere hauzi kuzofa wakapera. Inini handigoni futi kuenda kwaSaruchera kuti ndoda kotsvaga ndega duma rangu kushandiswa ikoko kuti wopa munhu mushonga oti uya utsvage mushonga wako kuno kushandiswa. Imimi kana ukwaSaruchera muchinyatsa kuona kuti chokwadi okwaSaruchera tinomhosva nastori tine mishonga yake, pindai munzira mowo mupe stori mishonga yake dare rese rapera. Izvi tingadokododze tingadai tingapane mawara asi pasina chatinozoburitsa chinobuda. Ipai Kesari zvinhu zvake kuti arege kukutera chechi. Inini ndiri n'anga, mishonga yandinouraya inoshereketa, inozvimbisa, inorara wakadzewani. Ndidzorerei muone kupona kana muinayo unless muri kutonyepawo henyu. Nyaya manyatso kuinzwisa kuti stori ari kuti kumusha kwaSaruchera kune miti yangu mingani ndo payakatorwa miti yeushamwari hwaona Anamo. Miti yakanga iri yekusenza chimhari miti yamakatora ndati iwe Anamo kana uchiziva kuti pastori hauna kuenda unozvipupira nemuromo wako. Kana iwe wakaenda pastori unozvipupira nemuromo wako. Kana wabvuma pamberi pedare kuti wakaenda pastori unouya neduma rawakapiwa pani pastori zvakauri baba ava ritoriwo tsotsiri kutsvaga mari kana rudaro andishiba inini pachizvangu dati munondiziva here ngatauri kuti anondiziva here uyu baba uyu urutsva itsotsi baba iri itsotsi rekunyepa kuti baba stori handisi kutaura baba ndati baba ava itsotsi rekutsvaga baba unondiziva here mai mungataure muno vanhu vanaiti kudana aiwa baba vaitokwanisa baba isayeke yawaitokwanisa yamusungu aiwa ngataure chokwadi mari yamusungu andinyepeni
musikadzi. Mamusoro iwadare. Hakuna nganga ine memory card mumusoro. Aiwa kana. Hakuna nganga ine memory card mumusoro. That's why ndichiti murapwa huya kumba kwenganga. Ndokuti nganga haizui kumba bani. Kumba kwako. Ndakauya kumba kwenye. Ipapa ndishapa kukuri. Mukuona. Acha kufuri ngekuti munhu akaenda pambape munhu akandiona sesi baba. Pandauya nemusikana. Ngako pasaruchera akauya pastori anozviziwa. Kwete kuti mubvunze inini handina memory card. Nekuti gore rakati ndakaona nhingi. Indinorapa vanhu vakawanda ini. Inini handina kuuya kumba kwavo. Amen. Kazinzwa. Mai kuramba kwazamune kuya. Baba mungu akafa kana. Mai gamanira makadaro. Mushamasa kuchera munhu mune mishonga iyi. Ngati tsaka. Iwo kuti anosaruchera wakawanda zvavo. Asi kuwanda kwavo ndati kana pane muteo izvo zvamati hamudzoki. Handei. Ngatiende. Ndomwe. Iro ndochokwadi pamberi pamwari wangu. Nekuti chandakatadza kumwana uyu handina. Ndinotokushuwirawo chakanaka mwana uyu. Alright, chimbonyararai mai. Muri ipapo. Seni hangu. Ndinofarira zvinhu zviri straight. Yes. Manzwa. Handigoni kufarira zvinhu zvinotenderera. Ndinoda chinhu chiri pachena chakavhurika chekuti munhu wese ane madziso anochiona kuti zveshuwa zvataurwa ndizvo chaizvo, zveshuwa zvataurwa ndizvo chaizvo. Manzwa. Ndo chinhu chandinoda. Handimbodi kuswera ndakakuvengai kana ndivenge story nebasa rake kana kuti ndivenge godi. Aiwa. Asi dama rinobva kumunhu uchiritaura ndiro randinoshanda naro kwauri. Manga. Ndiri kuda kushanda nemi pataurwa nachiremba wenyu. Ati miti yangu mingani? Maizwa. Hanzi miti yangu mingani? Iri mumba mushamani? Pasaruchera kune miti yangu miiri. Ngaende pasaruchera kwacho. Endai pasaruchera wakamukai. Amen. Nai. Ndinzwei. Musacheme-cheme kumhanya kuenda mberi. Ini chandiri kuda saka ndadaidza murumoyo. Hakuzi kutanga kuuya naye. Ndakamushedza kwekutanga. Godhi ari pano. Imi hamuna kubatika. Makatiza. Aiwa, ndibvumirei. Kwete kuti handina kutiza. Makabuda mukaenda kushora dare randakushedza. Huyai mukabva mazviita imi zvamunoda. Kuti hai ina handisi ndakaenda ikoko. Ndoda kuzoona zvinoitika. Saka nhasi ndakatuma vakomana ndikati varume. Nyaya ika kana tichienda kovhima munozviziva here matactic anoitika. Zvikanzi aiwa ndikati iwe pfuti yako unayo. Torai pfuti dzenyu mopinda musango. Mapinda musango nzou inohwandirwa usabude pachena. Unoihwandira nzou kusvikira watoipfuura. Ndiri kuda kuti nzou iyoyo iuye pano ndizoione ndotaura nayo kuti nzou iyi mhuka rudzi inoparadza dzimwe mhuka ichida kusara yega munyika inozoita chii? Saka wakomana kuhwandira yoga wakuisa ichena. Ndokunga ndakakudaidza nhasi ndekechingani mai tichikupai dare panapa. Ndoda kuti mupindure mega. Aiwa ndati ndiri kuda kuti mupindure mega. Ndakasouya uko ndikasvika musipo. Panapa. Mapurisa angu ari munhu wakomana nditaurirei nenyaya yekuti maikanga ndichimushedza umu. Mayo takawatera katotarasira changamire wachiramba kuya panapa tisanisa ndenge atadazouta zvokuapa tifuna kuseri kwendeke 6 udari muno mshuwa teno washedza ava maya tikaenda kuharare tikatadza kuabantu vasinzvengeswa futi pamwe Nyeba basi asipokuwa chakanaka. Ngira yangu utaura ni ndokwa dokwa. Pamusore mama. Pamusore wana. Ndingangoda kutsanangura muchidimbo pamanzwira ndiri kuita nyaya ya baba story na anamo. Pamaonera ndiri kuita ndichitarisa divi remukomana uyu ndine urombo nekurwara kwaari kuita. Semunhu akachirwara haatadzi kufamba kwakati wandei nekuti anenge achitsvagarara. Ende mukufamba kwaanenge achiitawo anogona kufamba munguva mudzin'anga, munguva muchiprofita achisangana nemashoko akati wandei aari kusangana achibatanidzawo.
Saka kutaura kuti Anamo ndiri kukubata shuwa anosangana nazvo. Dai Anamo anga aine chokwadi chekuziva kuti inini handina zvandinokwanisa kuita pamwana uyu. From wedhi rekutanga achitanga kuudzwa maererano neproblem yemwana ine mafambiro ari kuita. Aifana kuita nyota yeshoko kuda kunzwisisa kuti zvabvira papi, ndiri kupumwa here kana kuti ndiri kuita sei. Number 2, mwana kuenda kwaakaita achimhangara mumatare edzimhosva kwaiva kurutsvaga kuda kubatsirika. Ndaifungidzira kuti Anamo semunhu anga aine chokwadi chekuziva kuti handina hushereketwa pandiri, zuva rekutanga kudaidzwa aifana kutoenda papi ipapo achinojekesa kuti inini zvikutaurwa nemwana ndezvemanyepo. Akadaidzwa kuti kechituru obva aenda kuti papi ipapo. Saka kunzvenga kwake muchidimbu ndoti pamwe paine zvavanenge vari kuziva. Ndisiri kutaura kuti pane zvaakaita, anenge aine zvaari kudini zvaari kuziva. Ende kuzoroya kwaita munhu aita kusungwa nechitrobo chewaine jokere simbi kuti atikwanise kusvika papi, atikwanise kusvika ipapo. Ndochidzoka kuti kuna Sekuru Story. Pakutsanangurwa kwakaita Sekuru Story pakutanga pawakauya wakati chokwadi mumusha mukwasaruchera ndakadini ndakapinda. Ende kupinda kwakaita Sekuru Saruchera Sekuru Story mumusha mana Saruchera havana kungopinda apa wane munhu wakapinda naye mupi mumu. Sebasa rawo ravanoziva kuti zvinhu zvisingapublish nekuti makawanda mavanoti hari nyangwe neusiku asi hazvingotaurwiba. Iye Anamo dai aiziva kuti inini ndine tsitsi nekupona kwemwana kana kuti ndinoda kusunungura mhuri yangu, zvazvisina nidhi kuti ahwande kudai. Chiri kuita kuti pahwandike kana kuita kuti Wastora ndiwaziva kuti ndidini inyaya yapamhene nekuti ine urwere hwapapi hwapo kuti wanzi wambonzini nyaya ndinoiziva. Pane urwere kudhara, pane kutaurika zvinhu. Dai kwanguri kunzi nyaya iyi munhu apaka akanditora kuti isusu toona kusaina mapepa ekubhengi apuhwe mari, pakati anonzi ndinda akaenda kunotora munhu kuti tiwane benefit munhu. Handinguzviona nekuti panenge paine benefit nekuda kuti pane urwere huripo hapagoni kutsanangurika. Ndanzwa Anamo achitaura kuna Sekuru Story kuti Sekuru Story inini munondiziva here. Sekuru Story hawagoni kuti ndinokuziva ba nekuti ichaputawo seng'anga hawanominyete munhu pai pamhene. Iye Anamo dai aida kunzwira hama yake tsitsi. Tingadai tiri kuti kuuya kwataita muno mudare aripo kudaiso angadai Sekuru Story padhiri atakatamba paya handitika takuti isusu tichione kusunungura nekuti zvane maproblems mufamily mani mufamily medu. Sekuru Story havagoni kuzoramba vakasungirira ba kana kuti oini handikuziva. Kuvhika kwaAnamo itse tip yavanenge vachitopa kun'anga kuti hautauri nyaya dzatakaita tiri tuba. Handimuri kuzviona. Saka tsitsi dzinotanga kubvira kuhama yako iwewe ndokunotanga kubvira tsitsi. Saka ini chikumbiro changu ndechekuti kana paine zvakaitika tatiri kuti mukomana unokubatsirika nekurwara kwadi kwaita zvaita zvakanaka pakuti Anamo aripo, Baba Story waripo, kana ichivhuika yovhuika. Wastori wari vanopuwa madumwa avo nekuti pabhora rakaitwa iro wachipinda imomo zvese zvakaitwa kuna wakavapinza wari kuziva zvawakadii kana iri mishonga payakacherwa inotozikanwa nekuti zvinowanwa penyu aripo. Kungonzi Sekuru Story takunotora zvinhu zviya takadai toita sewoudzwa kuti kana makutora chidai moya kumba mwana uyo unasunungura kana zviri izvo zviri kukonzeresa. Nekuti ndanzwa mukomana achitaura kuti kwakawanda kwakaendwa naamai wani tinogona kutora paStory nhasi pamwe chaStory ichocho hachisi choba chikuita kuti adaro handimuzvona asi zvabatiwa zvese semunhu ari kufamba. Vakasi vakadai vakauya muno wauya muno wakanzwa nzwere mai isati wadzake kwaona nhasi wauya muno Baba Story sematsanangura waita ndabata mawedzi avo ataura kuti pane zvinhu zvangu zvingani zviviri zvimushamani Saruchera. Wakauya muno wakataura wega kuti inini mai avo ndinowaziva. Kozwa kwandino amira kuti mai ndinowaziva. Vaibva kuti mai kwaza kwai munoita zvoita semwana ari kurwara. Baba Story akataura kuti mai avo wafa wakaita mubereko wati wangu watorwa chivhuri. Baba avo wanoita muchi mai wanoita mudzimai nani murume nemukadzi nana baba avo. Wakazvitaura wega muno takazvitiwa nenzeve dzedu chifa aripo wese aripo ukataura wega ukatirai mazuva akapera ikatirai Story wauye muno tiedza mai Saruchera wauye muno wainyatsa kutsanangura kuti zvinhu zvakafamba sei. Mai Saruchera hamuna kuti wakaenda nemapurisa kuti wadaidza mai Saruchera wakati mai Saruchera hawakwanisi kuti wauye changamiro wakati aiwa zviripo zvacho ndezvekuti imi mapurisa edanowasikana vari kuramba isaicheni muye nawo pano tizive kuti Baba Story hatinetsi ing'anga ndababa Story afambiri munhu pamba pano anofamba ndiani ndinoenda kumabasa kuti
nduda chakati nduda kukurai nduda kukurai nini vanokupa kana wana nduda kuita chi nduda kuita chi vanokupa wafambi makambona mshamba shombo tikogwe nduda kupa chakati saka baba story na mai avo ani handizivi ndakutoti baba story kazokanangura wega kuti mai afa kaita mbere baba afa kaita mwana baba wari muno tichinzwa utesa Sorry, ndinotsinira paita pamashure apo. Maya awa takawatsvaga. Ndofunga kuHarare takaenda. Kuenda kwataita kuHarare mukaenda kupolisi yekunyanga inozviziva. Because polisi yekunyanga yecommunicata nepolisi yeku Southly Park. Ku Southly Park taisvika kuna IC crime. Aitaura na member in charge wepanyanga. Takaenda 2 times. Mwana wao anogara kuFidelity. Location iri paside nepaini. Pamba panogara mwana wao tunopaziva. Kwawaienda. But wainzvengeswa. Patakazogumisira kuenda pechi2 takaona mukomana mudiki. Taitopiwa mupurisa mukadzi. Ndio watu wanzopiwa kuti tukaenda kotora futi chi mukadzi. Vachiti kana matamutora vanorara paSouthly Park. Then tozopiwa mangwana makuseni. Tokwira naye bhazi zvikanzi mukaenda naye mega. Wana wacho vanokwanisa kukusungisai vachiti maba mai amene vanotobaita kumuuraya kana tomuda kuita sei. Saka munofira mujeri. Saka kutsvaga kwaamai aka kwakutori nemapurisa nesu. Saka tiri ipapo wakazouya futi kudaro. Tikaona futi zvakakodzera kuti tirambe tinotsvaga kuti mai ava vari papi. Kusvika mambo ati aiwa komana takatonzi nezuro endai mawadini morare mawabata. Since waruta takatozotoita waruta zvemaruwa because ndiwo makomiti warungu anoita nezvemaruwa ndiye mukuru. Zvikanzi endai mawabate. Patasvika nhasi hatina kuenda nezuro patazoenda nhasi makuseni muna 3 o'clock time dzaInd Africa ndo pataenda. Asi tazoti nonoke kusvika noti mwedu ati nonoke kufamba tazosvika kwachena tasvika uri kwetsa mukova. Twatawamhoresa wabvatora chisturu chavo wagara pasi chibhaketi sagara pamasteps pakicheni. Zvikanzi ataura muromo wekuti panapa kudara ndisufa ndakadini ndakaendaba munotondiuraya ndiri papi ndiri panapa. Ndio muromo wataura avo. Patatoona kuti panapa tutopedza nguva beta munhu titodini titomubate. Patamubata patamuisa cheni avo mai avo wataura kuti imimi muri watatu ndiri kuenda nemi. Ndo zvawataura avo. Ndo mashoko atotaura. Saka tashaziva kuti kwautaura kuti kana rikanzi ndakuenda noenda nemi muri watatu zvirimbofamba sei. Bvunzai mupurisa wamwangara pamukadzi anokutaura taura kuti wataura kuti chi. Kana kwabvunza iwo wacho. Ndo zvawataura. Pamusoro tisatenderere masaruchera mune nyaya yasitori ateti maimirai because tiri kuti mune nyaya yasitori ava mai vari kuramba vati baba sitori mazuva avauya panapo vachigarapo wakati tine mhiko namai uyu inini baba uyu ndakangomona nhasi ndikatazvitaura wakati tine mhiko nemi yekuti ndikatora zvinhu izvozvo anamo anofa. Ngatore ndife. Saka apa pane kurambirana. Ngatore ndife. Angeti asi masaruchera dare rinokuona shuwa kuti zvinhu zvasitore zvirimo. Ndine zvinhu tu ngatore ndife. Kana kuenda kumupeo tichitobva izvozvi pano mutitsvagire kune mupeo ndoma. Ndakamirira baba wangu wakafa kudai. Ndakamirira zvaati kwese kukatandika hapana kwendinoziya kana kupinge kana pamusoro emai. Munditaurire kuti chiremba story uri kunomineta musha wenyu imimi kuti ndakasvika pamba penyu. Ari kubrofunga. Wari pamberi pamari. Akufunga. Chiremba uri kuona kuti mungazi anokuramba uri kuona. Baba wangu inini anga ari n'anga muruzwa here. Ndokupupurira chokwadi. Akafake. Gore rapera paserero. Baba wangu anga ari n'anga. Asaiti akakupa mushonga wake. Hauchaudiba. Aitaura kuti handikutambiri vadzosera. Unganidza tunhu twangu nditaone kutambira mushonga wangu. Saka maya kana ururamba. Chita izvo munogona maya warare wasipopo. Yes. Chita izvo munogona. Sachiremba mayo maita nyima tawa. Inini sachiremba
ndine paramendi yangu iri kumba. Handiswerere kuti ndichaenda kwa chief saunyama kuti ngana hasi kundibhadhara ba. Kana nguva yangu yekuti vanhu vekwasaruchera wandibhadhare yakwana, ndinondotuma hangu wana paradhai wangu ndinoona uri kuenda kutuma vanhu vekwasaruchera. Handisweri kuenda kudare, vari kutoenda kudare nokundidaidza ndini. Ino handina mhosva nemi vanhu vekwasaruchera. Imi ndiri mukutondiunza padare pano pamambo pano. Kana nditori kumba kwangu ndiri kugadheni so. Kana nguva yangu yakwana yekuti ndakuda zvinhu zvangu kwasaruchera, paramendi yangu ndinayo. Ndiri pachena prize yemakondom kuti inini ndiri muroi. Ndiri pachena. Ende zvakaenda kwasaruchera zvacho anoziva ndini kuti zvakanaka zvakaita sei zvinozikana neni chiremba. Ndati ndipei mishonga yangu ndibudane nemi kana ndiri kukonzeresa mumusha menyu. Imi mondiunza kudare. Ndikakubhadhara here ikoko. Ndatopisa mafuta angu ndichiuya kuno kudare. Kuirira vanhu vakatora mushonga mumusha mangu. Kana ndadzoka zvandichataura kune paramandi yangu hamuzvizive. Wekwasaruchera ndipei mishonga yangu. Handisi kuda kurarama mai. Murutaura nado. Baba taura baba Oda. Baba taura taura. Pamusoro chakamira. Nyaya ndaitoiziya. Pasitoro wakauya muno. Handiti vakati iyo ndikutaura kwamaita. Matengeni ndikamba chii? Shonga yakanzve pamberi penyu chakamira wachizvipupura iyo. Wapedza kudaro matengeni anga ramba saruchiraka. Udzima kusaruchiraka. Pamba matengeni ndikumasaruchiraka. Wasitori nhasi. Varito kwasaruchira manidaidza. Kuti ndikutaura kuti ndakapa matengeni. Asi pamberi penyu chakamira wakataura nemuromo. Handizve zvamataura pano. Ndakapa matengeni ndowandoziva makwani kusaruchira. Handizvo. Tiri kuti isusu chakamira inini dariri pamaoko menyu. Wona baba story mukati vakataura kuti iwe hauzvari kana ndakanzi inyiko. Handizvo tozotaura panapa tatoona pikicha kudhara kuti matengeni angazvambare pamusoro pehufa asi uchapadona pasi papi papadenga uchapushwa kuti udzike papi pasi. Wasitori chakamira wosora wagara pa havasiri munhu wekuti ari kunyepa vakakutsanangurira ndavabata vachitaura kuti kwasaruchira kune mungani iri kumba kwani kwamatengeni ngatiari chokwada iri kwani kwamatengeni shamwari yake. Asi taakuti chakamira sitori shamwari hongo zvakasikakuputika hazvo sekutaura kwakaita iwe. Ukati wati hwei kubva kwamuteri. Handizvo ivataura kuti muone kuti ngamboite sekuti zvidini zvisvikatuka. Handizvo makateera kai nekuti akakuti maiteera here kusina kushonga asiri munhu akupe aisa mushonga wekudeidzeisi iwo asiri muzvina dare maiteerere chi asiri muzvina dare fine maiteera kare ravo achida kubatsirai asi pasitori nganga haibvisi kushonga iyo isina shamu yanokurovai. Azvo chakamira chakamira shamwari wena mabasitori tinoziva zvinoitika. Hakuna chinhu chisina chiwaro hapana masingaropi. Handizvo vanhu vanoromba vamwe havasi kuromba asi pasitori maita basa ninokutokutenga iyo sitori mauya panapa nasi ndatozi ndauya waunasi panapa ndokuona ipano nasi ndiri kuita wasitori munhu unotaura kuti ndisvike mumushama changano ndisvike mumushama masaruchira matenge ndizvo zvangu muripo wangu unoti zvakati ndimaundaidza kuti bvise chii vanhu vamwe mushama wenyu asi dai uri kunzi wasora kuzvifambira kuti tika zvinhu zvaneta zvapedza basa ndaakutora saruchira yaibvisa story. Handizvo asi ndekuti saruchira kuti story achitivhisiro shamwari story shamwari mutarisei baba ndiri kunzwa shumba right ndiri kuti shamwari ndozvinoita muupenyu wakadzi vanosara mumusha vachiita vana baba izvozvo. Handizvo here zvinoitika izvezvi vanakadzi vaita vana baba tomuna na baba wenyu kana zvakaitika mabasitori sekutaura kwamakaita kudhara. Handizvo muchitotoa iwo haubari haute sei munotaura pamberi pachangamire one iyo mune kwasaruchira ndeyakutondida panyaya dzangu ndodazvo ndakundofise mushonga pakati ndoita zvakati pamberi pachangamire tosimuka chiziva kuti chakamire woti mapurisa avo
Haida kawasunga 6 times. Wita dauta ndusha changamiro wacho first. Kana washo changamiro wanogarira kubasipana. Uzoipa sei panyina pana. Saka maona tati story handiyesi story weka munhu wandakashedza tikafamba munzira dzakawanda ndinaye anotozivikana nyika ino yese yeZimbabwe story uyu kana South Africa handiti uyarapa uyu saka ndinoda kuedza kutaura ndichitaura kuna Anamuma Matengenuti amai kana makatora chikwama makachitora musingazivi kuti mangwana mbinjiri dzandiri kutora dzichazondipandukira here kwete dzichazokuwadza vaninina vawe murume wangu here kwete kana kuti kumusha kwavabereki wangu here kwete zvinhu ipapo ka ndopandati hatifaniri kutenderera senyoka taurai straight zvinhu zviri open pachena zvakavhurika mwana uyo muri kurara naye kuita murume wenyu muchirara muchikwirana naye mwana uyu mukadzi wacho motora ropa rake moriseenzesa asi munoda wazukuru imimi hamuda wazukuru here muchamimi aiwa ndati hamudi wazukuru here ko muri kurara naye muchimusvina mushonga wake kuti zvidii musvina mushonga wake kuti zvidii Sendiri kuramba baba. Baba wanatangukuona hasipana. Ende ndokupali tendukutora. Oya zorota here. Kana dai iya zorota here kwa uyu kune mishonga yangu mikani. Muri kuzvazo kutaurika baba. Mai iregai ndikutsanangurirei ndoda kutaurirai musi wandakaza kuuya inini stora akataura zvinhu nanhasi ndoda kukutsanangurira munyatsokuona kuti ndichiremba uyu hazipublish ati kana tichipanana mishonga naAna Matengemu takapanana tiri wairi tikatidzirana Ana Matengemu akanditaurira kuti ukabvisa zvinokwana uyu ini ndinogandana saka iwistori kadai zikasvika kwauri chiremba ukasvika kwauri chiremba ramba wakasunga mwoyo wako negawi kana waya saka manzo ari kutaura kuti ndati handigoni kubuda pachena kuti tinonyengana hazviiti ndekuti uri mukadzi wemunhu ichi chikomba vana baba vacho ndiwo avo wazvona saka ari kuhanda handigoni kuzibura imi budai pachena kuti iwewe ndinokuziva ndakakukumurira bhurukwa tikarara tese pakati soroti pachene ndizvere wakomaka mandifukura gapwa saka imi muri kuhanda stori akataura zvikapera zvese mira yavai musamhani stori akataura zvikapera zvese stori akati kana zvirizvo ndinoda muripwa wangu wamakapuhwa imi makabhadharwa here muripwa imi wamakaendesa kuna stori wekutora mishonga makati stori usaite ndekuti ukadzimara wabvisa stori weka tine imwe nyaya yatakatonga ndakukutsanangurira munyatsokunzwa iyaraka handimazva nchimutaura kuti stori uri muroyi asi zvinonzi muroyi rovera kupi usarovere mumba mako zvine mhai manyangaza nekoroya mhuri iri mumushameni machiva kuti godi haasi mwana akabva mukunzu mangu mwana akauya neumani saka zviri nani kuti afe wenyu wacho ari kurwara here ndati wenyu watikusaikaire wenyu wacho ari kurwara here pane vari kurwara here kuwana wenyu kunze kwagodhuru pane vari kurwara here wana wenyu kunze kwagodhuru ngei handiti wese ndowana stori ndati musapindure menga muri kutaura kuti havasi kurwara vakagarika muchechetere havana chavanowana asi uyu azowana nemhosva yekuti baba vakamikisa umwe mukadzi wakauya naye nemwana wake pamusoro echangamiri inini ndini mai wemwana uyu sisi wangu akarurwa zvakanaka kwaSaruchera ndi baba emwana uyu ndokubva mai wacho
wakapesana, hatizi mapesaniro akaita diki. Saka uyu mwana uyu wakaenda ari mudiki kwa Saruchera, akatorumurwa pamusaka pekutodzokera. Mwana uyu wakagara nambuya uyu. Saka munhu wakatanga kubvisa baba wemwana uyu ujaha ndisisi wangu. Ava mai nini vakazotera. Nyaya yeduka aiona pairi taurai kana vasaruchera ndaitamba ndaiboona kuti muri pati sekutaura pandakaita kudhara mutondipedzera nguva ndipe zvakati ndinotora zvinhu zvangu. Masokonda yanzwa Shumba wakuru wakataura kuti mukadzi kana imbwa inzi ndanhongaba inonzi ndakatenga ingaya. Ende hapana pasina mtemo kana mumuti mune mtemo ukasabatira unodonha. Ini senanga mtemo wangu mushonga makatora wana Saruchera handiusimukiri kuuya nawo mumusha menyu. Takurai mushonga wangu pasina muripo muuye pasitore. Mauya nemushonga wangu ndichazokupai muripo wandiri kuda. Ndaona mauya nemushonga wangu. Ndekuti muchandipoteredza kunge munhu ari kupira muti weheji. Uyai nedumwa rangu nemishonga yemakatora pasitore. Ndokuchajai. Kwete kuti ini ndiende kotsvaga mushonga Saruchera imuri makaya kumbucha kwangu kotora. Haipapo handipagone. Kana makuda kutenda matsika mutanda endai kagaura nendai asi uyai nemushonga wangu chaiwo chaiwo. Nanga aishira uye mumwe munhu ane kodzero yake kutaura zvaanoda achigamuchira nedare ndizvo kuti rinzwewo zvaari kudini zvaari kutaura. Ndikuona mai ava pamuti pese pati kunongedza kuti munhu zvakadai muona urongoramba kuti zvese handizvidini handizviziva asi paine wakafamba wakuti tafamba apo neapo wachinzwa nhau dzavo pazvaita kuti mhukuro iritotoa zvesuwa musha menyuimi ndiripo. So ndaifunga kuti sedare pane verification ida kuitwa pakati pewairi avo. Muriona mai Saruchera nhasi waipo wakagarawo ndizvoka tobva totoziva kuti mai Saruchera zvakambofamba sei kuti mutore mushonga uyu mugadzire chi wanavo ndizvo. Saka ndaifunga kuti amene mambo pamuti munhu wangu paida kuita muona kuti amene zvinoita kuti da kunzi vanombobatsira varipo zvakanaka kuti wakato nhasi zviitwe papi ipo pano handizvi zvivherifaye mupi muno vana ava kuti mwana agone kusunungurwa uyu wezi mukuona zvazvakaita ka mai anzi mai ana munhu haasi kuzofa akatembenenge tikamanikidza sei muno ari kutozviramba. Saka taifunga kuti dai zvaibvura zvibatsikauzei pamusoro muri kuona nyaya iri pana sitori ing'anga mai ane mumvumu ndiye akaita mura sitori kana kuti chii vanhu vairi pane agreement iripo pakati peng'anga nemurapa pachitorwa mushonga akanzwera mhiko dzavo dzavanopanana. Uyo anonzi iwe haufe wakandifumura iwe haufe wakandifumura pauviri hwavo sandizvere wese watenderana nhasi uno sitori haangatange kuti ndakuenda kuna Anamo kutora mushonga wangu iye achavo waona sekuendo zvatakawirikana wakufumura munhu wakuenda unotora mushonga. Anamo zviri kuna Anamo ndiye anoenda kuna sitori kuti inini ndauya nei nemushonga wangu because Thank you baba. Hapana mhiko dzavo ndedzekutsafumurana wari wangani wari waini asi uyo akamira nechake kuti iwe ndiwo akapunza mutombo ona wazouya sei wakadati kwawiri akulo waone mushonga sei wakadatwa isi takawira noti handidizei hatibati. Saka nhasi uno kuri kuti kudya muteo wanodya muteo waini Anamonani nagoti Anamona goti wariwo wadya nemuteo ndobva chanzi muteo makadyirepi pasitori ndo vakuchenda zvepasitori mukubaba because nhasi unostora akaenda kuti ndite mushonga wangu Anamo pamwe ari kuda wanosangana midzimu yamudenga kuti wakuya kuzotora pandakautora ndakati unozoya kuzotora kwete pamusoro pazvosangana pasitori vataura kuti vana Saruchera ndisitaira kwasitori isusu mzimairi ndakaenda kwasitori
Story angofambi mamakumba ake kudegwedewu. Ababa wakagara. Isu sona wakachora mshonga kwa story. Story amuno mati tinototera story kumba kwake. Kwa story moyo tauya. Zvakatoka na chifu pera changa mezia zvesho nyaya takaiona iri pachena sekupupura kwamakaita. Kwa story titaurire kuti tione kuti mshonga ibve kunodii. Tiri kumba kwani? Kwa story. Wasata vanhu kana mumbe 4 kana 5 kana 7. Andidika. Tikatine witness kuno kwachangamire. Tofambana tukatofamba bhuza iri pasi pachangamire kadari. Yonzi konyoro zvazo sho wasitota kasvika kwavo. Asi wakaziguda zvakati. Kuti changamire uzozive mangwana. Andizvo. Changamire takazoenda kwa story kuya kuita. Zvesho muno mudare muno kuti munati yawe wana wadi wachinja chawakonida. Kana zvashata munhu anoiswa mustoki anoenda kujeri asi achiramba anokuuraya chii asi chakakosha idare kuona kuti iwewe wakauraya iwe andizvo dare ndoona kuti iwewe wakauraya asi anongotina ndiri kunzi ndakauraya asi maoko wakatotyora munhu achitoona kuti warova munhu akatofa anoti ndanzi wakauraya pamejasiri andizvo wakanzi wakauraya sei wakarova munhu aka saka wasitori tanzwa zvavataura ine ndatenderana ndapiwa hindi isusu resaruchera ndisitotosimuka pano tikutera baba mukadzi wedu akafunga kuti zvinobatsira vana baba mese muri muno wakadzi vakasara pamusha woenda vana baba nembodzokera futi handizvo tiri kuti pamastori tichauya kumba kwenyu isusu togara pasi muchataura asi watine kwachangamira atanyoro kuti zveshuwa makabva padara mukadai asi muri paunhu wakati toona kuti atangira pano wasori wouya utaura saka mberi woye kana musanyataura musati masvika kwese iko ngati musati masvika kupi ikoko hai ndiri kuda kutaura baba wacho muripo chiromanya aripo muridzi wekuzvikwatura aripo ana mamatenei chekutanga chamunofanira kuita ndechekushora dare rineri ndinodamamisa mombe apa ndemozobva apa moenda kwastorens mombe yangu yabuda apa tirunzana moburitsa mombe yangu moisa apa motaura kuti takuenda kwastori takuenda maini mune muripo muchozvitaurira tifambi tega bana story ndinokubaipurisa ndinokutungamidza kuenda kwastori vana saruchera murodi asi chekutanga mombe ngaiuye papi ndokuti musimu wembuzedwani mudare mangu wasati wandanga kuti bhadhara utanga kubvisa mombe inoenda kwashe nekuti inini nyaya dzangu andairombesana nevanhu ndakarombesana pasina ishe asi ndasina kugadzikwa pabhenji wandanga kubvisawo mombe yekuendesa kwashe kuti ishe azive kuti stori akupiwa zvinhu zvake dumwa rangu iroro ndinorida maasesa amambo ese aripo ndichitambira pamusoro ipapa inini pane nyaya yendoda kudzokerera nyaya yemuri kutaura vasitore ngauya vatore dumwa ravo ravari kutaura ini handisi kuziva periri zvese zvinhu zvari kutaura handisi kuziva pezviri pamberi pamwana ndiri kutaura handisi kuziva pane chinhu bababa ndiri kutaura chokwadi chinopona kudenga ndinoda kurambira chiremba ndiri kutaura chokwadi nekuti pamba pangu babawo ndakandokuaona nhasi kana uchizonyepaona nhasi kana muchizonzi munonyeba inini pambasa dini muchachera pana muchisiya wenyuri apa mazvinzwa asi pamakacherera munobaziva kana makaisa dombo ndokuvharira kuti harifumuka dombo uchasomuchera pane dombo renyu muti ndeapa motora ukwani ndichitu motora kuti akasaruchera nini ndadini ndakusvipai kana kubika doro motisvika motichenga
Ngozwe mayambo taura kupamwana zvekutaura. Pamusoro idari, pamusoro imete. Nyaya iyi yakanaka irikutaurika sinini pane pangu patinofanira kuti tijekerwe chokwadi. Because ndinoziva munhu akanaka ngasvika pamba pen'anga akarapwa zvinonyorwa pasi. Nedheti raakaenda zvese zvine zviriko kumberi uko. Saka chandandikumbira nhasi dai kungoti imari inotinetsa vanhu. Baba Story bhuku rawo riripi? Riri kumba. Baba Story fanosimuka nemunhu achingosvika vavhura bhuku rake. Tione bhuku zita rakanyorwa kumba kwani rekwasaruchira riripo. Kwete kuti Baba Story waenda. Ndiningi akatora musi wakati 1 2 baba wakamboenda futi kwa chiremba. Waenda kwa chiremba kamboitwa zvawakaita. Hapana chinji yadini ba yaitika. Saka ndenda usona Baba Story kuti kana zvinhu zvakuti zvagadzirwa baba wati chaona change chopi ere noti ndogona kugadzira kuti pamwe tati ndiyo nyaya 3 patangotora kwandini munhu andimuziba ana muhandimuziba azopedza tinotaura naye chokwadi ngachiwe chokwadi kuti mai wandu wakauya ere ava vasiwe ere kuti zita ndo rakakosha kuti tizoti zita ndinhingi zvakatorwa rini zvine umbo zvine chokwadi pasi izvozvo maiyo maifana kuzvifanira mega nekosaunyama musina kunditora vanhu kwasamuchera mungadai musina kunditora undigadzika pabhenji mungadai matora naanamo muchizvifambira mega maakuda kuona kuti inini n'anga ndini kuitirei uko ndini kuitirei n'anga yekuprofita zvotakaita inini chokwadi chese ndinacho asandisi kuzobva ndakakupai chandiri kuda idumwa rangu chete kana matadza kuya nedumwa rangu matadza kubudana naStory ndichadumwa ndega paramendi yangu inoenda kwasamuchera kotsvaga dumwa iro murikuda kundishandisa kuti iwe ndiwe wakapa ndiwe profita ndiwe gwatora ndiwe kudai inakagara henyu kudaiso uyai nedumwa rangu unotanga maendesa ng'ombe kwachief ndokuti hatina kupanana chifi tichazosvika kwachief tichitaurana zvinhu zvakadaiso tangai maendesa ng'ombe kwachief muye nechinhu changu kana muri kotora gaurani kana tikamutanda auye nedumwa rangu chairo kwete kuzoya ndiritsiriro Adamo kana wabvuma pamberi pamambo kuti wakatora dumwa paStory musi waunouya naro dumwa toda kuona riri rangu rondakakupa nekuti bvuma zvinhu zvawakatora ukabvuma usingazivi handidi dombo pamba pangu inini pana ndoda kungotaura ndoda kuedza kudzoka pana baba chakaita kuti wazouye kumba uko waite sevanotsanziridzwa nasekuru Story takapatarisa ipapo mabhurufeni awaitopuwawo hawo ekuti wamboderedzwe nekuti nyakuzviita chaiye pakanga pasina ende dai kurunzi baba wakarapwa achipora pa that time dai tisina kumbogara baba napa ende anamo wangadai asina kudi asina kusunga munyatsonzwa right number 2 ndanzwa mhaya wachitaura kuti zvinonyorwa pasi mumabhuku ndibva ndakujekesereni ukuonesa chapter yekunyora pasi mumabhuku angazi vari kuya kwerumba zvakatotanga manje yani pamwe vanhu vanogona wakatopanana pamwe nguva yekare wasina kumbonyorerana pasi ani muruzvono ndoda kuti munyedze kuclassify munogona kuzofunga kuti munogona kuzofunga kuti zvakashaya bhuku shamwari dzangu ndo ana mutigwa shamwari dzangu ndo ndaipa mitemi tsanapo munogona kuzoshaya munogona kuzoshaya zita ramhaya wamubhuku imomo mowachenesa kuti havana kwaidiwa wakatouya pamwe kare sata kunyora mabhuku number 2 wanasaruchera pasina kukupoterera kana kuita sei hamugoni kuona tsoka yen'anga mumusha masaruchera aba ichiuya kotora mushonga wamuri kuziva pamakaisa nekuti maakuishandisa ngechitubu chiremba ari kuti imimi wanasaruchera ndakapinda musha menyu ndikadai ndimuruziva patakaisa chii uyai nechi nemushonga kwete kuti baidewe porofita patakaisa chinhu vakacherera munhu unoyachitora saka kana muruda kubatsirwa nachiremba wenyu budai pachirenyedza muruda kudini kana muruda kubatsirwa nasekuru Story budai pachena nechokwadi chekuda kubatsirwa kwete kudhonzerana mukadhonzerana imimi mega chiremba anokusvipai nekuti anobvaona kunge matambudziko amuri kuita ari kumba kwenyu achiri madiki handiti kana zviri kumba kwenyu zvakukunetsai mahwatama kuti isu tauda kugadzisa chiwano endai nemurongo wakanaka zvaita zvakanaka kuti tiri mukati medare ramambo rinoremekedzwa ti ndizvo tinopuhwa nzira inoita kuti tidini tibatsirwe kuramba tiri kuti pamunondo pamusasa tichidaiso unenge urutopa hasha n'anga iyayo wakaromba nekuti wagara anamo utori nemhosva kare yekusati yakomutsa makore awirikidzana dzimwe mhosva idzodzo dzaifanira kungochitorerwa pachiremba saka chiremba hagoni kutokuona semunhu akanaka nekuti hauna munhu wakauya komutsa kana kuita sei saka maproblems kuisikana kwavo kumusha haugoni kumadaira ba nekuti kutoziva kuti kwato nemhosva kare ende kana munhu uchitoziva kuti zvinhu izvi zvakugwarisa
ndakatyora miko dzeng'anga ndikazodai kana wakangopinza ng'anga imwe wakapinza waona kuti hama dzangwara kuti munomusha mune zvaakuitika wopinzawo dzimwe ng'anga dzakanyamura zvinongotaurwa pajekerera hazvispondani vanhu hazvidini dhiri yatakatamba riya ndino munhu wandakazonzvengawo tikazongodai kwaya kuri kutiwo pamwe zvingareunge akazotora kataya hwari kwarura saharidzana sekurizoda asi havasi kubatsirwa here zvifamba kutofamba aizvo zvaakuzikamwa nemagamba angu naiyo kwete kuti zvingazikane nedariva nyaya kana tichitonga inobatsiridzwa toda kuti nyaya ibude pachena tidairani ndizvo tinotaura through chairman handizvo pana baba vangu vazizaurai baba toremka pamwe ngatibatsiro zvemwana pamusoreda inini matenda anandichiita nyaya ndanzwawo nyaya sekuita nenge yasungirira pakurwadzisa munhu ari kurwara yeti tinoda musunungura kana toda kusunungura munhu ari kurwara avo vane masikirets avo tinogona kuita sei kuitira kuti tiite success before their secrets. Masikirets avo hatina dhina asi munhu uda kuti apona. Thank you, Baba. Mira. Romboenda pakamai imimi manichichena. Ini ndandinokumbirawo hangu kuti kana mama wasina mhosva vawairambirei kuuya kumatare. Hanzi mubvunzo hanzi nei mairamba kuuya kumatare kana musina mhosva. Inini dare rekutanga ndakaenda wakazi hawo. Rechipiri rakauya kuHarare vakomana vakandishayiwa kuHarare avo. Hawana kunditsvaga kwendiriba wabva wangu uyu. Inini ndiri kuziva dare karuzi ka6 apa kuroerera kuti ndafe asi ndiri kuziva iko kwakava vanhu vachifi wakamanyire ukaenda muchipata vachifi vapi musoro kuwanda muna baba soro kuwanda izi nyaya isi yakaita muchamedisi pachibisi wairamba vanhu vachiramba vachiita sei vachipinimidza vachiita sei asi takaenda kunobhadhira mama avasiza tabhadhira mumwe nenge 4 vari kuramba vanhu vari kumushava hatizviiti sei vazomufonera uya kuninogara kunoko baba ndozviri kunoko ndikati pane vanhu vakazviita taurai pane munhu akazviita tikagarisana madare asi zvakazoitika zvakaita vasitora handiri kuzvitaura apa asi zvakaitika zvachoka zvakaitika zvinorwadza zvarwadza manje isisu zvati mushamairaini kuita mudumbe kuita kwasitora zvirikuitika panaka izvi zvichazoitika wakaita vanhu raini kwasitora vamabvumo kuda zvinhu zvamutokaa maimaiso imi mai munotaura nezvemabhuku mukazouya kumba kwangu uko mukasvika kutarisa bhuku muchiona risirisarana momunoita sei kubvunza kuti munhu abvume chokaedani mabhuku so vamaona sara ningi sarchera anamo hapana unoita sei pamusoro inini ndinoda kuti ndikuona nyaya iri kupoterera asi inyaya iri pachena inogoda kunzi toiita sei kana mombe yatemwa yangu daita sei inini ndikuona amai avo nachiremba wavo unogona kubuda ichisurira asi nyaya isingaite sei isingaperi asi chinhu chandiri kuona kuti ndingashora chinhu chandiri kuda kuti ndibatsiridze pane kutorwa nyaya nokuna nyaya isiri kutanga ndakunzwa kuti yakambouya mai avo wakaenda vakatumirwa mapurisa vakaita kusei masamona achena zvinizvo zviri kukumbirisawo masekretari nyorai pasi kuitira kuti mangwana patichange tichitarisa nyaya dzakafanana nedzo tiri kuti musi wakati nyaya yakapinda ngatimboerenge totoerengewo chirembawo vanofunga matombotaura pakunzi akati ndichamusunungura ndinyoka kudini hameno zvataura
dai zvakutowerwa futi kuti chiremba wakataura nyaya iyo isiri da kubva pachi ndofunga zvaigona futi kubatsiridza chi nemuridzwa zvakazviita. Isusu tiri kutaura nyaya asi nyaya chaisu hadzisuri ndokona hadzisuriwa pasi ndokombiso ngati imwe nyaya Saruchera nyaya waizwa sababa endai mogarisane bate tsvimbo muende kwasitoro. Ani pana ndambo ndichakurasa ani pamurikuonera pana babasitori sorry ndinonzwa kufutura mwana mwana uyo mamutarisa ndizvo ndiye ari kurwadziwa kana ndi kutorwadziwa nezvandakuona uwazviiti nekuti ati munombochinja magiya nizvo zvekuti kana wakwidza pamukara waisa kuti nyatsodini momboshifta dambudziko racho kubva mumo chandinoita inini ndechekuti inini handisi madzibaba anopfeka zvewaiti. Inini mwari wangu ndisatani, ndirosi dzangu madhimoni. Saka kunorwarirwa ikoko kuchikauriswa ikoko ndokunoratidza kuti simba rangu nendirosi dzangu dzirikuita basa. Handiite zvetsitsi, chechi yangu haisi tsitsi pamusoro iyi. Ndogara ndakakutaura kana paredhiyo, chechi yangu haisi tsitsi. Kutoshupika kwaari kuita ikoko ndokukuratidza kuti wasitori basa vanogona. Zvetsitsi chazvandiiti ndogona kutoita more than that. Ende ndikasvika ndikutotaura paradhaiti ndikukuraira chiropa unogona basa kwasaunyama pabuda history yako ndiyo chechi yanga ndinonamata ndoita zvesatani ndoita zvesatani zvekuchema izvozvo godhi uchichema uchidai zvinotondidaridza kuti mambo uyu ane simba. Nyaya zveyave mudare mamambo godhi wakutomira namambo unopona. Mambo saunyama anogona kutotsvaga kana tsika kanda chei anopinda masaruchera achitora zvinhu izvozviri. Mushonga umwe mushonga wakacherwa pakitchen umwe mushonga uri paiti gogogoi vanhu vachisvika kuti gogogoi so vanhu vachisvika vachigara so pane katombo mudhuze nekuti pane muti uri ipapo ndowaiti munhu kana achinge asvika agara kudai so tangamire makadiwa kana auya ari kupenga achibva zvapera papi uripo kaharikako kariko kumhiri kwaite mwandoko kariko pahari asi muri kuda kuti inini senganga ndakatorerwa ndini maakupa chuti kuti tsanangura zvese munira hamuna nganga iri nemaprofita endai maufukure zvinhu zvangu kana kuuya pano pana mambo kuti mambo zvinhu zvastori izvi mambo ane simba rikudaidza stori kuti tora chii kana wanasaruchera wasina muripo wangu inini ndinodzoka kudare kwasaunyama kuti mambo wanasaruchera waraundibhadharaba mambo anosunga wanasaruchera kuti paistori zvinhu zvake chete inini ndiripo ndipei mishonga yangu miiri ndiri kuramba here handisi kuramba bai mung'anga nekuromba iconstitution haifi yakabhritwa dumarangu negahari kangu moyanazvokana pano kwasaunyama saunyama ndondidaidza kuti uya utori mushonga yako ndichiona ndinotakura mushonga yangu tienda naye kumba. Nyaya yedu hombe haisi kuna story. Nyaya yedu hombe iri pana mai awana story akatozvimirira tiripo pakuenda unato kuti ndadzoka chamwani zvinhu vakandipa zvandiremera todii kuti utore nhasi uno iye story kurapa haasiri iye ari panyama wanzi akada kuti aende kuti anotore iye achaurayiwa saka nhasi uno munhu ane nyaya yese ndigodhi namai kana nhasi uno akanzwa dzemwani wemutero ndigodhi namai nhasi uno akanzwa aende kumwanga ndigodhi namai tozouya nachiremba wedu isu afukura kwana story ende wanosheka naini shamwani wakaipa waniona enosheka wakaita wakutorudzana ti kazi inganga ngani dzamunozvataaaiwa inini chamani isusu tinotoroyavo asi ukwandiendi ukwandidaya saka nhasi unogodhi namaya ndo wanechi story asi kuramba kuti ndinorapa wakadaro ndo patataura kuti mai vatengemu inini maisaruchera amunzwiri here tsitsi mwana wenyu uyu nemuroora wenyu uyu anzi anopfekedzwa mapamba dzei kubva musi wa1 kusvika musi wa30 munhu achiwerera ropa munonzwa sei mai shato yamunomupakisa imimi wacho muri mupenyu kumupakisa munonzwa sei mai vabereki vemwana uyotora hawo mukadzi wawo ende nemwana wako vanofira kuti zvekwasaruchera nezive
Wasari haone zimwana rawo zirupe. Aiwa. Munobva sei? Wakupakira mukano romunhu. Mapedza motora mushonga wako mopfekedzera kwamuri. Murara naye kuita murume wenyu. Mweya wakanaka here. Hanzi mushonga uri padhofu pane kamuti karipo kanogara pane dombo here. Ndishabira ndotora ndiri panyang'ombe. Ndati umwe uri kumhiri kuno kwanyang'ombe duma. Mumwe wacho kuno uko. Mumwe uri kumhiri uko. Paigara vanhu vachiti gogogo iso wachiombera. Muruda kuti nditaure zvese inini. Muzoti story ndiye akataura. Handingotauri chokwadi ndushokumba ndichitaura chimwe chinhu kuti vanhu vepasaruchera vakaure. Nyaya yapa ngeyekuti usatore chiwanhu kuita education. Vanenge wairi masaruchera. Ngatuti akashona yacho. Kana materera ngatichivona dare rarebesa. Zvararebesa mirai pamusoro pamusoro. Dare zvararebesa ka. Tikuona pane point yekuti mai awati mai tikubuda ne point yekuti ava na godi ndowani chi wani nyaya ndizvo. Saka ndikuona sokuti meta I think muchabatsira nekuisa sahwira pakati pani pavo ndizvo ka. Vanozoperekedza kusvika kunani kuna shefa ndizvo. Because mai avo vari kuramba but I think wakaverify nyaya dzese dzinozojekwa dzakwe perekedzwa kuendesa kupi uku. Saka ndandikuona songoti kuti tikate dare regai tisima nyaya kunani kuna mambo wapedzise chidare vachitaura decision yavo yekupedzisira ndokumbira nekuti ndiri kurwadza iyi ndikofema iri panapa iyi iri kufema iri panapa ndokumbira hangu kubvunza naye wasitore nyoka ichazobva zvaita sei kuti ndirarame. Inini ndonobirira kupiwa mishonga yangu chete zvenyoka handina basa nazvo. Kana ukarara wafa nhasi hausi mwana wepasitori vari wekwasaruchera. Ndipei mishonga yangu vanhu vekwasaruchera. Kana iriyo iri kukurwadza ndikapiwa mishonga yangu gowasimba. Kana isiriyo aiwa inenge yaya kunyaya yepasaruchera. Kana iriyo mishonga yangu iri kukurwadza mukasaunza definitely uri kufa. Mukadzi wako yari kuenda kumba kwavo achari kugarira newechi munhu akutadzana akadaiso asina kana mwana. Kuda here muka mwana kutambisa mwana wavanhu kudaro so. Haisi mhosva yangu imhosva yekuti munei makatora zvinhu zvangu. Ndiri kuita open pamberi pedare kuti nditi ndipei. Hana kuti uyai nemuripo ndatitanga imandipa mishonga yangu hana kuti muripo kana zvadetsa ndinoya kwamambo saunyama komangara kuti wakwasaruchera hausi kundipa chii mushara wangu mambo anokusungai muchiribhadhara asi mishonga madini mandipa dambudziko radini ndikumbirawo kubvunza nekuti apa zvamuri kuti kwandimiyewo mishonga ngaitorwe hunze yemishonga yangu dambudziko zvambotaura namukoma rinenge richingoremera inini nekuti inini wachoka ndini ndichanzi enda unotsvaga vanhu vachina because uyu ari kutoramba atoti handina ende mind you uyu matamunesa haiti ari ega anoita ane mamwe madzimai anawo matamunesa ndiheadmaster vamwe mai vakobvu wake mwanogara kudhuze nekurwizi rwachinyika wayambuka nyamwambo uchidzika so shasha iye ine muswe yokudaidza so muswe so charo chakambira wacha vakaisa pamba ndiwo ari kupaziva pawakaisa inini chokwadi changu chese chendinotaura pamberi pamwari ndati ngatiende kumuteo kuda kuti ndibude mazviri baba inini handina chendinogona kotora ngokuti hapana chendiri kuziva kuti chiri apa nechiri apa iye ndiye ari kuziva pakaisa chinhu chani. Mama mburitine muteo pamunyaya unoburitswa muromo wenyu kana musingazvizivi munoti handizvizivi monyarara hamuburitsine muteo mukouda wenyu muromo wenyu ndounokuburitsai muteo ndoinoda kuburitsai handizvizivi monyarara wataura chokwadi imenda kubvunza kuna mhai kuti wakaupinga tiendei kwasoro nezviri kutaura kuti munoda kubvisa ng'ombe nekii zvoda kutaura zvoda kuti munobvuma here
akatora pezvinhu zvake kuti munobvuma here ndati ndikabvuma ndisina here watawa ndiwiba wataura kuti ini handiwiba because ini handida kuya kumba kwenyu zvakati ini kumba kwako chandikuziva iwo kwangu kwacho hauisi wakakuya vana vabasa ukati hambai vana vabasa richeraho varumenya ukati hambai pastori tindobhadhara munobvuma here ndobvunza wangu ndikutoti auye atore toenda aiwa munozare baba akatora paakaisa zvinhu zvake inini pasi zvangu chokwadi changu ini chitsangamiro chinhu chakanyatsoti jeke chirapa amai avari kuramba kuti havana kutora zvinhu pastori so nyaya iripo wanobvumere tikataro nhasi uno ngatifambe nagotuyu sekuramba kwaari kuita tonoti kubatwa kwawaimbobatwa semabatiro waibatwa godhari ega wari kubatikira bhozi wakatiza godhari inobata zvinhu zvarichi ari ega saka toti nhasi uno ngatifambe toti abatwe uyu tinagotuyu uya vatobatwa ngezvaari kuita akabatwa chafamba kutera mabasitori zvezvabatwa kana kucheka ndo yakajeka nyaya kuchenesa kuti amai vakachenawo ndokuti vacheneswewa uya ruremerwa kufamba kupi zvamakabuda nazvo vanozviramba so ndiwakuda kutogarwa nyaya yekuti unodzoserwa zvinhu zvako pana ndingabatwa nini mama taurai changamire ndichida kutaura zvakafanana nekuti munhu orepa mwana moreperwa mwana wenyu mwana musikana orepa moya moti newe wakarepa ndiwo wakarepa here newe mwana wamune muchiteerera ndoupa akarepa anosvika kurepa kunotonyadzisa pane anobvuma kuti ndakarepa here asi mwana achicheka kuti ndakarepwa shuwa moti ichimboenda achigoongorora munhu akarepa odzoka mucommunity mune mwana ari kuraramira munhu. Let's be honest sometimes pamwe pacho amai ava vane vana let's be honest tinokutaura zvinhu zviri practical vane vana vane upfumi havana chinombovamanikidza kuti vabvise chinhu already dare tichitarisa vari kuramba nyaya iri pachena chinobva muri kunzwa kana nemi muri kuvatadza kuti vatogamuchira kubvuma nyaya zviri pachena chimira kuya muri kuexpecta tavhura ndo ava ndei right dare rinogona kutaura zvatiri kutaura dare rataurwa kunzi varamba ka6 hatina kutanga kufamba ka6 ndofunga tangova vanhu vanofamba pfuma yese panonzi tiri kuya kudare amai vasingauye kudare makambotibvunza kuti nei pfuma yacho tinoiwana kupi taane zvikwangwani zvetsamba zvezvikwereti zvekuti hatisi kuziva pamwe mwe musi muchangozoona tisina kuya kudare tiri kuzvere tasungwa nemhaka yei nekuti tiri kukwereta pfuma nekukwereta kuti mwe musi ndichaita vana saka ndatichitaura nyaya ngatikomedei nekuti unoza ukati kufirwa kunorwadza usina kufirwa munogona kungoti ngatitigaga nekuti hapana anenge akafirwa tozozoona tozofamba tichidini pfuma cho nobva kupi nofunga hatidi kuramba dare uye ataura akasiye kutanga kaita chi16 tichitsanangura nyaya imwe chete yabvunzwa nababa ava kuti zviro zvakataurwa mudare rekutanga zviri pachena vari kuramba nekuti zvakataura zvezvekuti akarepa anongoramba achitanda kurepa ende chinoita kuti vabve pano kana iri mhiko iri kuita kuti zvinhu zvevana vavo zvifambe vakabvisa vana vavo voshupika vodya nokodzo zvinomwa zvinovabatsire zvine benefiti yekwavari. Let's be practical. Hakuna incentive pavari yekuti vabvise zvinhu izvi kana iri mhiko yekuti kushupika kwauri kuita kuti shaya mwana ndishandisa mbeu yako ndokubudirira kwavana vangu vachangosunga masaya. Saka nhaye mimhondi makadzorera mucommunity matiri kurarama saka dare rino rida kutaura mambotiregererei nekuti ndakatofa kare saka muchafara here kuti takadzoka ndesiri muvamati pavaviri vaifana adonhedzwa naanamo matenge mune makutonga chii saka muchanya makuti datakazvita nenguva iripo ndiri kuchallenja because pato zvinoregedzerwa tambo nezvinenge zvichinzi emergency kana kuchipatara chaiko pakasvika munhu ari pasechabhedi nemunhu asvika achifamba zvinotonzi ngavasunduruke totanga neakuda kufa saka imimi muri kundiudza kuti muda kuti tibereke mabhegi tichimboenda kupi tiri pasituation yakadai chinonzi kubuda ropa munochiziva here ropa harisi roupenyu hwemunhu munoziva here kuti ropa randinoraramisa rinondiraramisa kuno ndinopeza ndeta rekutenga ngatirei practical warui handisina kuchema ndikurwadziwa zvekuti kana dare ratoti tazvitadza ka zvonera kuti tikanzwa kuti
pauviri hwedu panato zogona akafa dare rineri ngatitostekerera ngatisatsamwa nekuti nhawii maiona hapana anofana kuchema iti zvaitika atakazvitarisira because ndo rodhi yamakatarisira kuti zvisvike tabva kupi nenyaya iri tabva kupi nenyaya mambo atora chanelo chaiyo yekudai gananga kumutapani ndio chanelo ende musashorerera mambo wana huko hwekuti wakafamba zvikutaura babavo wakafamba naanamo anditi vanonyora pasi zviri kubuda zvese mambo anogona kutaura kuti zvinhu zvanyorwa izvi ndakaenda kucivil court pano ndare riri pamusoro rinendwa namambo aine mai nakungaenda musina mamineti anamo anobuda akachena kumberi uko ende ini ndikadaidzwa notaura kuti anamo ana uromba kwako akaromba kuti anamo muri kuzviziva asi zvonzi saruchera makaromba dzosai mushonga wangu ari kurwadziwa tiri vaviri tisi tiri kumhemhera nenyika tisiri kuita zvatikusangana nacho saka tichibuda muno zvandiri kutarisira to be honest tonachokwadiga kana dai zvenzi nyaya yacho inotongwa kana napresident agavangouya vatitonge nekuti kutana chokwadi pamberi pamwari zvingani kungofaka kana sonota achingouya ngakotiuraya ngatiuraya kana ndichingowedzera atakudzika kufa kuri nani ngatiurayiwe dare roviga vanhu vatedza nyaya anamuona godhi story hatinei naibai anamuona godhi kuwirirana kwestory hatinei nai ari atori free paindependence anamuona godhi ndimi muchapinda mugwanzi tochiwana anza iripo because anoramba auyi kana zvazoshata manje ndozoshandisawo basa redu ndizvo kana matonzwa kati nyara ndizvo tosenzisa nzira kanaka masvitasa mambo asenge nyaya iyi dzakuita overtue because mwana ari kutaura hanzi wedu ndanzwa ndibatsirewo nezvekudititaura nyaya uyo ana baba wake baba ari apo awa vane musha wavo saruchera handowega vanhu vanogona kunga vari kuita dare ravo wega wega handitika kana vasada kufamba pa vobata chimboenda kwastori zviri mboshowa masaruchera vastori saka chinonetsa kuti garai pasi mimi mwana saruchera muri vana baba rwadzikai nemwana wenyu mugadzise mwana wenyu yaite wati gwara mapiwa torada twake timbonzwa muchendero ta maya wasemunhu aruziva zvinhu zvake haachambobvumirwa story mainini wangu mukadzi wababa munin'ina wangu inini wekutozvarwa mashure mangu avanondipupurira vanomuziya chambika akaita mwana aine 17 years aine 16 years inini ndakazoita mwana ndine 24 years ndatanga ndatomunera mainini wangu ndakufamba ndichinzwa ende ndakafamba ndisina vabereki baba uzi baba wangu angaringanga ndakandataura ndakazoda hapana ari kunditeerera kusvika ndakaenda kumanslinda ndichichenda kuMDA kuchitepo ndakatorwa noumwe munhu shamwari kudambudziko rawinaro iri ndichienda everyday zuta ramai yavo ndaenda everyday no stop ndasara ndaona zvekuti mhepo yaitika uya ndingomhanya kobata muti ndakaenda kumanslinda kuchipingi vandasvika uko vandatorwa nomwe sekuru wangu ari kozvikanzi zvandakukupa izvi hautauriri mhai hautauriri baba endaite zvinhu zvimbamamainini wako maanorara unototaimira kuti aripo here kanzi hapana kana apinda ucharota pane zvinhu zvako achatanga kukutaura kuti mwanangu kwaenda ndakuona chienda utore zvinhu zvako zviri pakati inini ndakangosvika mumba make ndokugara nemishongo ndivo ndakapedza aweek mainini ari kunyumwa asingadi aitoti akangondonoti nje akandishaya tobvunza kuti aendepi handitika saka ndakazongomutaimirawo adaidzwa kudoro kwemajekunje kwaenda kososera ngozi vandasara ndapinda mumba make musikana wake anga asikoba ndapinda mumba mainini vandaita zvandakataurirwa nachiremba ndapedzera zvandakataurirwa nachiremba ndadzoka mumba mangu andarara handinorota musi wacho
Vechimangwana acho wauya kubva kumajekunja wari pamba vari kurezera asi aita kakunyumwa nyumwa. Ndopandakanzwa ndakaona munhu akayakonditaura kuti iwe zvinhu zvakuenda kutore pakati pachichiri chakarongwa mumunda mamai yangu kuti murora pamusoro pakati apa pane chichiri zvikanzi famba ipapapo zvinhu zvako ndopazviri. Ndakabva ndapepuka ndikati zvandataurwa izvi zvandarota izvi ichokwadi here. Apa ndamira kwaedza vandamuka mwanasikana vandaenda pachichiri chiya ndatenderera vandaona zero hakuna vandashaya vandauya manheru kugeza kubika mwoyo sadza ringikika nezvandiri kuona function iri kuitika. Vandazwa kuti munhu uyauya manheru yahope yamenini yatoya straight zvikanzi enda utore pakati ndo pane zvinhu zvako. Kasvika pamuti wakati bva kupfuura bva kutarisa matombo ari pakati nozvano zvinhu zvako. Ndakamuka inini isati ndabata mabasa ese bandamuka ndaita straight vandafamba cross vandashaya vandadzoka nekusaidi kumadokero vandatoona pakati piri ndikati pasoti piri pane vandasvika padhuze vandaona shuwa zvinhu zvangu vandatototi iri ndakatsika pakati iri ndakazodai musuya iri ndikazodai ho akamonwa kuita hata saka inini akanga ari pamvura yekuti kana wazviona kana mai aramba iwe ndounozoitira zvinhu zvako. Vandaenda kotara mai ndikati mai zvinhu zvangu zviye zvandakataura kuye ndazviona pasviri padi mai wazviona sei ndikati ndarota. Vataenda namai bvatora dombo chimuti vati kudubu vazosara pachena mai vangotora mushonga uyo vangomwaya patatataurwa patatoavhuravhura exactly ari iwo manyowani nemadhara zvazvakasangana zviri pa zvakaita hata kuita kwabatanza vaarora kuita hata odeso ndatora zvinhu zvangu pandaenda kotaurwa zvandakandataurwa zvacho vandaita ndo pandakatanga kubata mwana na1992. Saka mai ava hambobvumi paro zoti upenyu hwangu unodini mashure mezvomenini wangu akazoita noizi wari wakadzi waira wangu akandipikira mukadzi wapamunini nemukadzi wababa wangu ndakachaya wese baba pasina bandatoona ndibva ndanyatsokuona kuti baba hapana panhasi chatsva ndakatanga kuvabvunza tiri paruware vandawachaira paruware pacho ipapo. Ini nyaya ingoripocherere kuti anamona godi mai avaziva kupinda mubanze vacheka nekuti hatina kuuya kotamba chapa kuti tidaidze vanhu vairi kuti chiremba Saruchera anamo uyai tigarisane idambudziko revanhu vairava dambudziko nderevanhu vairava saka taakuchiti mini mhai samai wemba wakuru vanoti huku inorya zairayo saka imini uda kudya mwana wenyu kuti ararame atadze kurarama ngafe hake ndokuti haasi wangu mambonzwa murume wandataura pakutanga ndakukudzokodzai kuti wenyu chaiwo mati hakuna ari kurwara hakuna ane mistake hakuna ane kukosora asi dambudziko riri kunani kuna godi nemukadzi wake vanhu havangani mukadzi wake mutorwa godiwo mutorwa ndekuti hatichati ndewekwasaruchera taakuti mutorwa saka wenyu wakasimba injanji ene muri kusveta urume hwakewo muchienda kodropa uko kuti mhuri yenyu ite sei irarame handiti irarame muchishandisa mwanawo saka nhasi imini zvamauya tati chekutanga munofanira kubvisa mbochongu dzako mombe apa ndataura handidi kutaurirai zvakawanda mbochembudzi mombe yekwamambo ndakakanganisa ndakashora dare rasaunyama ndina chiremba wangu sitore akanga aripo saka sitore zvake zvamuchazoita muri kumba kwasitore ndo zvichazopa kuti sitore kuti ati ndazviona mambo vanhu vaya vatenda mambo tambira
mombe yako zvangu ndatora manga hatisi kuda kuti tenderere ba ndakubvirai kare ndichitaura handitongi makuva bamariyo ndinotonga vanhu saka ndiripo vanhu vacho ndimi ndinongamaakura vanhu vacho ndichatonga chii pane chichatongekera ndotonga gwere guva pane vakamborisimuzaro ndikuenda kumakwavo kumasafurika uko simuka yese vachisimuka vatara pano nderari zvinoitika here ndinobvunza imai zvinoitika here hatongwira saka muri kuita bvisai zvinhu zviri kune mwana nyoka yamakamutsvakisa ende hatina nharo nemi ndekuti n'anga yenyu yamakatorera yakataura kuti ndinomuziva ana mamo tengeni ndinomuzivisisa kwete bhichana chikoma changu ndinohura nazo saka ndibudi pachena ndekuti mukadzi wemunhu akakumura bhurukwa mukapa sitori akaita zvaanoda kwamuri nhasuno maakutya kunyara muruzhinji aiwa taura henyu makasununguka mhai pamusoro ibaba inini chendiri kukumbira ndikuti baba ava ndivari kuziva pane zvinhu inini ndiri kudzokerera muromo wandadzokerera nekuti kana mukandichitora zvinhu izviuye kwasitori ndisikazii pane chinhu chacho ndingangogara kumba kwangu ndisikazii pechidini pechiri iye akaisa chinhu chake ngauye adini atore ndiri kudzokerera muromo wandadzokerera ngokuti ndichagara kumba kwangu zvachose nekukandisikuziva pane chinhu kupedza nyaya maimatengeni nazo ndiwo waisa cheni mayako pawaisa cheni wakarara ndikakubvunza pafoni chii chiri kumboitika pamuri abudirwa here angatoridza mhere zvototanha ngaro maraini watouya warofunga kuti vamwe dai tatenda tirituka waitogona kutofaaarepa hawavroridza mhere maizwa pafoni pandakufonera ndatobva abudirwa here ukati haana kubudirwa ndatobva pamuri mambo ipari kungarangara kuita senyoka angori pasa patasvika mai wangu uri kukwetsa nekabadza kao patasvika mama gogogoi tauyawo tatumwa nachifi anzi uyai kuno vati ini handisikuenda koko tikati aiwa munonzi munzwisisane muri kutaura nachifi zvikanzi handisikuende koko ndabva ndatangosimuka ndini vandaenda paseri wakakotama nebadzarao pandasvika ndangu wabata dati mama nguva dzatabatana uitiwa achiwadonha pasi wakamburumbuka chiwakaridza mberi ndakura iweini ndakura wachimburumbuka nguva mendamwedza wati mama mukai kuti tiwamutse pangu arika tawatadza wazotosvika wakadzi wangu wakati chimwaitika nhamo here chiniko waridza mberi wachimburumbuka wari pasi ndagara panzvimbo handina kumurumbuka kunyemba kubvadzadaro aiwa kubvadzadaro onini I think nyaya inofanira kunge yapera iyi zvaakuchiti nyaya yedu izvozvo imimi wacho maakuchibva pano muine chinangwa chekuziva kuti muri kudai ruri kutsvagirei nyanga inini kana kuti muri kuda kuenda kuchiprofiti chenyu n'anga handi muchechi mangu handidi n'anga ndoda maprofiti azara munonanga tatiti ndoda matasemupita oraiti ndo chechi yamunonama saka kusenjika kwenyu muri kuda kufamba nani vana baba yava murumbwana wenyu ndeuyo muroora wenyu ndeuyo muri kuda kufamba nani
toda kuti mufambe, mapurisa angu ari pana azvidesi. Muite zvinhu zvataurwa muno. Timbe kuti hakuna here mishonga mingani yamakatora. Manzwa. Muri kuda kufamba nani baba vari papo? Iri muripo. Baba varipo. Kuna mumwe baba munini baba atsikidza aripo. Ari auya ari muno. Hana kuuya ari nekuno. Vakapiwa vanoisha nhaka. Alright. Kobva kwaita vana vangu panofanira kuvawo nehwani handozokura chokwadi mangwana. Wari muno here? Hawasi muno. Waripi? Varipo kwavari kwawo. Muri kutaura munhu ari muri kutoti nhasi totora baba atsikidza. Totora baba atsikidza. Tozotaurira vachava kunotorwa. Ipedza uchasimuki babana. Akunotorwa inongotenda nodadziwa kwati. Babatsikidze ngauye mutofambe nhasi. Maprofiti mamuda kuenda toda kunzwa mari dzavo. Kubvako zvataurwa naStory. Nezvamataura nezvichabatwa nemuprofiti wenyu wodzoka nazvo wobva atipa. Ndandifundira netsangamira kuti tsangamira hamunzwi nemunhu mutonga kana iri nyanga kana mudare muno kalenge tangangama iyo so inenge yatonga zvomusingazivi unotora tandi zvizivi nemuromo wenyu munhu ane muromo wake adzvinyirwi nekutaura zvino munosaka unoramba chausingazivi kuti handizvizivi. Nyaya haipedzwi kunge sadza, nyaya inorutswa kunge marudzi. Nyaya inodzivi kunge sadza inorutswa kunge marudzi. Chamusingazivi anamo unoti handizvizivi. Chamunoziva ndichonodaira kwete munoti hamwe nhamwe wagadzirwa nemushonga waunozodzika pasitoro uku ndinenge ndakuda wangu chaiwo chaiwo mushonga ndizoti vanhu vangu masosa ari kupangana. Saka anokuya kutibatsira wacho ndeu. Anogara pasaidi ndiba kuchina kuchapenda. Hakuna kunoenda. Varukura takanyara, takanyara.